Regaiti iende kuna uyenda introducer Mwari unoziva hake. Muviringo wangu asati asvika. Regaiti verenge Genesis chapter 3. Tangaida kuverenga Romans chapter 5 because Pauro anotsanangura Adam nemuto waasina kutsanangurwa naiwo kuna Genesis. Adam akatsanangurwa na Pauro paRomans 5 nepa 1 Corinthians 15 zvinoshamisa. Rimwe zuva ndaitaura nemumwe mufundisi aipota achiuya pano kuzonzwa shoko raMwari. Ndokubva azonditi mukutaura kwangu naye akazoti iye ndakazopedzisira ndangoti vanenge navajesu vapfana vake vasingatende shoko raaiparidza. Zvikanzi imi mukureva kuti Jesu angaine vanenge here? Baba indamu chida. Saka hamuzvizive kuti Jesu angaine vanenge vepanyama chaivo. Zvikanzi handizvizive. Saka muri kuparidza kuti saka munoti bhuku raJames rakanyorwa nani? Zvikanzi ndaifunga kuti muapostora James. Ko Jude? Zvikanzi ndaikotiwo chimwe chimufana chakatendeuka. Ipapo akapfeka sutu yaakatengerwa nevana vesangano asingazive zvinhu zvakadai. Pai Pauro ndichikupa mavhesi achiita seanowanda. Hakusi kukushainyira kuti ndoziva mavhesi straight. Tinofanira kukuparidzira vhangeri riri sufficiently based or backed namascriptures. Rege kuita rekufungidzira kana rekuita sekuita kunge ndiri kunanavira kunotsvaga chizaruko. Chizaruko chinotsigirwa namagwaro chotitwasa kudai. Kwete kuti pastor anorara ari painternet achidownloada zvakanyorwa nemimwe mipengo iri kuLondon. Ndozvaanoya achikutaurira izvozvo. Akanyora muchinotebook so. Saka chikabiwa chinotebook muchaparidza kuti takambobirwa bhaibheri kapana paini. Mwari tone bhaibheri renyu so munaenda. Apa ndaida kunoparidza futi kumberu. Takanoparidza sina bhaibheri arabiwa. Ndasoti bhaibheri rangu ratorwa naningi ndiwo ndambopa shamwari bhaibheri rangu riri kupa. Ndasori munhu waMwari ndakatya kuti ndikakukumbirai hamundipei. Pari kwandandakokwa kuti ndiparidze saka ndakafunga kuti renyu riri special. Because unoona zvizaruko. Hadzosa bhaibheri rangu shamwari ndinokumhangarira. Ungabe bhaibheri chaiyo dzandokupai munhu waMwari. Unoona nguva yekuparidza iwe chekuparidza chachaona. Wadii kuudza vanhu chokwadi. Nguva mungangondipa yenyu. Handizvikwanisi. Handi tinonzwa shoko tese. Uya ugara pasi zvakaita vamwe. Wodzidza shoko raMwari. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Verse 9, and the Lord God called unto Adam and said unto him, where art thou? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. And he said, who told thee that thou wast naked? Hast thou eaten of the tree whereof I commanded thee that thou shouldest not eat? And the man said, the woman whom thou gavest to be with me, she gave me of the tree, and I did eat. And the Lord God said unto the woman, what is this that thou hast done? And the woman said, the serpent beguiled me, and I did eat. Verse 17, and unto Adam he said, because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it. Cursed is the ground for thy sake. In sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herb of the field. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground. For out of it wast thou taken, for dust thou art, and unto dust shalt thou return. Saka vadikana handizive kuti kana imiwa muchiverenga bhaibheri munoverenga sei asi
zvinoonekwa kuti Mwari achiuya akadedza kuti Adamu uri kupi. Adamu akati ndanzwa izwi renyu richifamba mugadheni, ndichibva ndapindwa nekutya ndikabva ndanohwanda. Mwari achibva ati wadya kani zvandakanga ndakurambidza kuti usadye zvemuti? Zvikanzi mukadzi wamakandipa. Mukadzi akati nyoka. Zvikanzi nekuti wateerera izwi remukadzi wako, ndatuka ivhu nekuda kwako, richakuberekera minzwa nemitumba mbeva. Uchadya chinobva kuziya rinoerera pachiso chako, uye wakabva kuivhu ndokwaunodzokera, nekuti uri ivhu uchadzokera kuvhu. Mwari wakataura naAdhamu mushure mekunge Adhamu adya muchero wemuti wakanga uchinzi ndewo kuziva zvakanaka nezvakaipa. Asi Mwari uchizotaura naAdhamu pamusoro pemuti uyu, akati muti uyu unouraya, ukaudya unofa. Rufu rwaAdhamu wakataurwa naMwari, ruchinzi kana adya aizofa. Zvichireva kuti Adhamu haana kuurayiwa naMwari as a punishment yekuti adya muti wanga akarambidzwa. Adhamu akaurayiwa nemuti waakanga adya. Mwari akati nemusi waunodya ndiwo musi waunofa. Saka Adhamu akadya, Adhamu akafa. Pari kuuya Mwari vachiti Adhamu uripi, havasi kutsvaga Adhamu kuti vamupanishe nekumuuraya, akanga atofa. Adhamu akafa paakapedza kudya muti wakarambidzwa, afa. Mwari ndo paanonzi wakauya kuzotsvaga Adhamu afa. Pavari kuti Adhamu uripi, hazvireve kuti Mwari havasi kuziva paari, vari kuparidzira isu. Ndokubva azonzi wadya sei? Zvikanzi mukadzi ndiye andifurira. Mukadzi akati nyoka yandifurira. Ndokubva Adhamu anzi nekuti wateerera izwi remukadzi wako. Mwari achipanisha Adhamu haana kutaura zwi renyoka, zita renyoka, akataura zita raadzimai vake. Wateerereiko mharidzo yemukadzi wako? Nekuda kwezvawaita, ndatuka ivhu rauchanorima. Ndokubva panyorwa list rezvinhu zvaizoitika kuna Adhamu, akanga atofa hake. Asi zvaitaurwa naMwari, vakanga vachiratidza kuti havasi kufara neexchange yeinformation ichibva kuna Eva ichienda kuna Adhamu. But vamwe vauya nhasi havana kumbenge variko kumashure kwatakaparidza nhau idzi tinogara tichidzibata. Kana paine nhau yataparidza manje iGenesis chapter 3, takaratidzana imwe information isingazikanwa navanhu vazhinji pamusoro paAdhamu naEve. Teerera, ungagonawo kuitirwa zvakanaka manheru ano neinformation yandingade kukupa panguva ino. Genesis chapter 3 inotitaurira kuti nyoka yakauya ikataura naEva. Eva akati takarambidzwa kudya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. But Genesis chapter 2 inotaura iyo kubva pavhesi 16. Hallelujah. Ndichatanga ndaverenga verse 9. And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food, the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. Verse 16, and the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Mavhesi andaverenga ari paGenesis chapter 2 verse 9, verse 16 ne17. Kurambidzwa muti uyu zvakaitika pakati paMwari naAdhamu. Eva akanga asati avapo. Ndiri kunzika?
Toda kuti nditaure chinonokera. Because ukasabata zvandoda kutaura izvi, hausi kuzonzwisisa zvadoda kubata kumberi. Remember, Genesis chapter 2 verse 7, panonzi, and the Lord God formed man out of the dust of the earth, and he blew the breath of life into his nostrils, and man became a living soul. Saka vamwe vanoparidza vachiti kune chinhu chinonzi soul chinowanikwa mumunhu. But the verse haitaura kuti and God blew soul into the nostrils of man, pakanzi the breath of life, and man became a living soul. Ukaverenga the Greek version of this scripture, pakanzi breath of life, pakataurwa word rekuti nyuma. Maybe it's going to nyuma urizive, it's a Greek word rinoreva kuti spirit, but kana riri Holy Spirit rinonzi nechigiriki nyuma, hagion. Saka chinonzi soul imarriage iri pakati penyuma nebody. Nyuma ndo yakasikwa pa Genesis 1:26. Ngatisikei munhu nemufananidzo wedu ndobva asikwa. Pa Genesis chapter 2 ndobva aumbirwa muviri, ndobva mweya uye wakasikwa waiswa mune chakaumbwa, ndobva Mwari ati wava mweya mupenyu. Hapana kunzi makaiswa mweya, zvanzi wava mweya mupenyu. It is now a living soul. Saka Adam akatoiswa mugarden atone muviri wenyama. Ndokubva Mwari wati wakadyara bindu pa verse 9, wakadyara miti yamarudzi akasiyana siyana mubindu. Ndokubva aisa muti weupenyu pakati pebindu nemuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Hapana Eva, Adam ari 1. Verse 16 ne17 ndobva adzoka Mwari zvikanzi miti yese iri mugarden munomu ungadya hako, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya. Nemusi waunoudya ndiwo musi waunofa. Mwari aitaura naAdamu ari 1. Asi Mwari wani chinhu chaakaita chakatadza kunzwisiswa naAdamu. Dai akachinzwisisa angadai asina kuzodya muchero wemuti sezvaakanga apiwa naadzimai vake. Nekuti Mwari akanga adyara miti akasiyana siyana, ndokubva yarega kutaurwa mazita ayo. Zvikanzi wakadyarawo muti woupenyu, ndokubva adyara muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Muti woupenyu ndo unonzi wanga wakaiswa pakati pebindu, sekutaura kwevhesi yataverenga. Mwari ndokuzodzoka, haana kutaura zvemuti woupenyu, akatanga kutaura zvemuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Adamu haana kuti excuse me say, but miti iyi miviri ka mandirambidza kudya wokuziva, ko woupenyu ndotsenga zvangu here? Zvikanzi usadya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, nekuti musi waunodya unobva wafa. Saka nguva yaakambogara kubva pavhesi 9 kusvika pavhesi 15, muti uyu aitouti muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Mwari ndokuzouya futi zvikanzi aiwa muti uyu unouraya. Ndobva Mwari aita rebrand muti waakamboinga audza Adamu kuti muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Haleluya. Zviri kunzwika? Zviri kunzwika here? Haleluya. Saka Adamu akazodzwa naMwari kuti muti woupenyu handisiri kuda kutaura nezvawo, toda kutaura pamusoro pemuti wei wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Ukaudya unoita sei? Unozonzwa musi waakadzingwa kubva pavhesi 21 yechapter 3. Zvikanzi Mwari akati munhu zvaakuziva zvakanaka nezvakaipa afanana nesu, achazotora muti woupenyu akadya akagara nekusingaperi. Saka Bhaibheri rinobva ratiudza kuti muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa unouraya, asi muti woupenyu ukaudya haufe. Saka miti inofamba iri miviri, pane muti woupenyu nemuti werufu. Muti werufu hauda kuchinjwa zita, muti woupenyu sorry. Muti woupenyu wakaramba uchingonzi muti woupenyu, muti woupenyu, kusvika Adamu akabuda uchingonzi muti woupenyu. Chakachinjwa zita muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Mwari akazodzoka akati muti uyu ukaudya unofa. Mwari achitoudza Adamu kuti muti uyu hausi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, unotonzi muti werufu. But only those vanenge vazarurirwa neni ndo vanozoziva kuti muti uyu hausi weknowledge, hausi wokungwara kana waudya, ndiwo kuti kana waudya unofa.
Saka Mwari paakauya rwechipiri kuna Adamu akati, mfana, muti uyu ukaudya unofa. Chaitove chizaruko chaipiwa Adamu pamusoro pemuti waagara nawo kare anga asati audya. Zvikanzi muti uyu haupe vanhu kuziva, unouraya. Saka vhangeri ndiro rairehwa muti weupenyu, ivhangeri yaKristu. Remember, Adamu haana kutsenga muti, akadya muchero wemuti. Saka muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa ndiSatani, muti weupenyu ndiKristu. Miti iyi yakadyarwa naMwari ikaiswa mugadheni raMwari. Sezvatinazvo namazuva ano, kuti Jesu ari kuparidzwa pakati pavanhu munyika, Satani ari kuparidzwawo zvakare pakati pavanhu munyika. Miti hauwani mumwe wacho ukashaya mumwe wacho, inofanira kuwanikwa yese panguva imwe chete. Katifambe zvishoma. But in all these things yatinayo nhasi inonzi Mwari unoziva hake, because pakataurwa nyaya iyi pakatoti the Lord God planted trees of different fruits in the garden. Pakabva panzi the Lord God also planted the tree of life. Pakabva panzi the Lord God also planted the tree of knowledge of good and evil. Saka muti uri kuzonzi naMwari unourayawo hauna kumera wega. Ishe Mwari ndiye akaudyara. Pakufunga kwedu savanhu taigona kuti nhai Mwari, kana muti uyu muchiziva kuti unouraya, wakambodyarwa nani? Mwari oti ndini, dzuraika. Oti haudzurwe. Iwewe kana usingade kufa, walk away from the tree. Iwe une uripo. Muti unongowaya waya zvawo uchifanira kusiyiwa. Ndokubvanya yaita seafushirwa ikaita kuya kuda kudonha ichidzedzereka so nhau yacho. So Mwari akati inofanira kuzoparidzwa kana kwauya vane vazarurirwa. Ndobva yaitika pa 438 dzamadzimambo echipiri. Zvikanzi Elisha akasvika paGirigari, ndobva asvika vaprofita vari munzara huru yakanga iripo, achibva ati gadzai poto huru kuti mugoguta. Ndokubva ati kuna Gehazi, kuchidzira mufana ndaakumborara. Ndoparonzi pakati pevana vevaprofita pana akapinda musango ndokunowana muti waitanda. Nyamba muti wakatemwa pa 438 dza Second Kings ndiwo muti wakatemwa naMai Eva. Same tree. Ndokuya ndokuzadza nguo yake ndokuchekerera. Zvakaitwa namama chaizvo ndozvakaitwa paGirigari. Hanzi kuda kunopakura so pakaridzwa mere. Zvikanzi munhu waMwari maita rufu rwakataurwa naMwari kuna Adamu kuti nemusi waunodya ndiwo muti waunofa, musi iwoyo unobva wafa. Zvikanzi maita rufu Mwari. Elisha akati zvakuda kutoti urapwe, chikafu chakuda kurapwa. Ndokubva arapa vanhu vakadya. Elisha paakati torai hupfu ushoma mumwaye mupoto yakuuraya, hanzi vakati vachizvidya vakanzi hamusisina rufu. Access ya Elisha kupoto yakatozouya mushure menguva vanhu vakomblena. Iye chaakanga angoita kugadza poto, vanhu vagadzirwa poto havana kudziwedzerai zvimwe mupoto, vakatsvaga vega zvekuwedzera. Ndobva wanzi muti wacho waitanda, unopota pota nekukwira nekudzika nenyika. Muti wacho unofamba. Saka Elisha achinzi munhu waMwari maita rufu Mwari, akanga apinda mutsoka dzaJesu, auya kuzonzwa kuti vanhu havachaponeswa nevhangeri, vaakuurayiwa naro. Ndakugadza kwaakanga aita poto ndokugadzwa kwakanga waitwa Old Testament, but yakazenge yaakuuraya. Jesu akauya kuzorapa poto yaanga ambogadza, but yanga yavhiringwa ndokubva yaakuuraya. Paari kuisa tuhupfu mupoto yaakuuraya kare, iropa raakuyerera paKalvari kuti vhangeri yanga yaakuuraya irege kuuraya. Saka muti uyo hamuushaya, mucharamba unongochinja madimensions. Ndobva Israeri yabva Ijipita ndokunosvika paMara panga paine mvura dzaivava. Ndobva Israeri yachema kuna Mwari, zvikanzi tinonwa sei mvura iri pasi iri kuvava? Zvikanzi pane muti uri padhuze netsime, temai shizha pamuti iwoyo mukande mvura iri kuvava. Ndobva kwauya muti woupenyu ndobva warapa mvura dzadzivava kare. Inofamba iri miviri miti yacho, haufambi ne1 muti
ukabate weupenyu unofanira kuzoona werufu, ukabate werufu unofanira kuzoona weupenyu. Saka muti wakatemwa shizha rakarapa mvura yaivava pamara. Jesu akarapa shoko rakara kukuvadza remurayiro. Saka dambudziko raAdhamu nderekuti Mwari paakati muti uyu ukaudya unofa, haana kubvisa tag yakanyorwa kunzi muti the tree of knowledge of good and evil, oisa chakanzi the tree of death. Akaramba achingoona pakanzi knowledge of good and evil, knowledge of good and evil. Ndobva mai Eva vaona knowledge vakati knowledge ndoida, ndiani angarambe knowledge. Muti uyu hausi knowledge, ndewerufu. But kana wazarurirwa ndo paunozozviziva. Ende kuzarurirwa kwacho ndunge Mwari atouya kuzokuudza sezvakaitwa naMwari akauya kuzoudza Adamu, muti uyu unouraya. Saka vhangeri inouraya, haifambe ichiti vhangeri inouraya. Haifambe ichinzi vhangeri inouraya. Inofamba ichiti it's a deep revelation. Tine information isiri right. Tinoziva magwaro. Ivhangeri yekuti kana ichiparidzwa inenge ichiti kuvanhu mukainzwa vhangeri inoparidzwa naEllen White munongwara. Haifambe ichinzi ivhangeri yerufu. Unotozoda kuzarurirwa. Topaunoti haisi knowledge be. This tree is a tree of. Saka vese vari kudya muti uyu vari kuudya vachitsvaka kungwara. Mwari akati unouraya. Hapana vari kudya muti uyu achiti anoda kufa. Iwo muti hauna kumbonyorwa kunzi tree of death, wakanzi tree of knowledge of good and evil. Mwari ndokutozonyevera musanangurwa wakaAdhamu. Zvikanzi yakuno mufana. Muti uyu unoti kudii, zvikanzi ndewe ruzivo, zvikanzi kwete unouraya muti uyu usadye. Angadai akanoudza adzimai vake kuti mama muti uyu unouraya. Kana Satani paakazouya kuna Eva akanzi idya unochenjera, angadai akati handisi kutsvaka zvekuchenjera, wakanzi unouraya. But nekuti Eva haana kuziva kuti muti uyu unouraya, akanzi ukaudya unongwara ufanana navaMwari. Akada kungwara, haana kuzoti kuseri kwekungwara kune rufu. Right, but Adam ndiye akaudzwa kunzi muti uyu unouraya. Ndiye zvakare akaudzwa kunzi musadye muti uyu. Eva anga asipo. Eva, kune vanoverenga magwaro munozviziva kuti akagadzirwa kubva paGenesis chapter 2 verse 21 kusvikira pa24. Ishe Mwari akavatisa Adhamu kuti avate hope huru, ndobva atora rumbabvu ndokutsivira panzvimbo yembabvu nenyama. Nerumbabvu rwaakatora pana Adhamu, Ishe Mwari akagadzira mukadzi. Apedza kugadzira mukadzi, Ishe Mwari akatora mukadzi akauya naye akanomisa pamberi paAdhamu. Adhamu akati achimuona, akuti ndiriverenge mazwi akataurwa naAdhamu mushure mekunge aona mukadzi waakanga agadzirirwa. Saka nguva yakazovatwa hope huru naAdhamu, Adhamu anga akutoziva kare kuti muti weupenyu uriko, asi muti werufu uriko zvakare, haudyiwe, ndikaudya ndinofa. Anga ari one Adhamu, Eva akanga asati avapo. Ngatinzwei mazwi aAdhamu. And Adam said, Genesis 2 verse 23, and Adam said, this is now bone of my bones and the flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Saka musi wakaumbwa Eva pamberi paAdhamu, Adhamu akati uchanzi mukadzi nekuti wakatorwa kubva mumurume. Ndo rakava zita ramama kubva musi wavakamumbirwa muviri wavo kusvikira musi wavakadya, ainzi woman. Ko izwi rekuti Eva rakazobvepi ndo information yandinofunga kuti wanga usingaizive. Saka vanoimba vachiti Adhamu naEva vaigara mumunda weEden. Achisi chokwadi. MuEden hamuna kumbogarwa naEva. Teerera. Taverenga tikanzwa gwaro richiti musi wakaumbwa Eva, Adhamu akati achanzi woman nekuti akatorwa kubva muna men.
chinzwa zvataurwa naMwari abva mukupanisha kana kuti mukupronounsa zvichawira Adamu nekuda kwekudya kwaaita. Ngatinzwe kuti Adamu akati kudii. Verse 20, Genesis chapter 3. And Adam called his wife's name Eve, because she was the mother of all living. Saka musi wavakanga vadzingwa mugarden, musi wavakadzingwa ndo wakazonzi naAdamu, mukadzi uyu ngaanzi Eva, kureva kuti uchava mai wavapenyu vose. Zita rekuti Eva rakauya kuna Eva mushure mekunge Eva afa pamwe chete nemurume wake Adamu. Harisi zita remukadzi waAdamu, izita rechitunha chaAdamu. Upenyu hwavakagara mugarden anga asinganzi Eva, ainzi woman. Nekuti woman zvinoreva kuti from man, zvichireva kuti church kana ikateerera vhangeri yemurume wayo Kristu haina rimwe zita rainopiwa kunze kwere murume. You are called woman because you were taken from man. So the church belongs to Christ because it was founded by Christ. So there is no need for the church to get another name that is apart from the name of Christ. The moment the church reneges on following the instructions of its husband Jesus, the church receives a new name that is independent from the name of the man. Saka paya munonzwa paya kuti tiri apostolic faith mission in Zimbabwe. Ndi Eva akatumidzwa zita iroro. Mukadzi waAdamu apuwe zita rakasiyana neremurume wake, kunze kwekunge acharika murayiro wemurume wake. Musi waakacharika zvakarayirwa naMwari, Adamu akabva ati hauchanzi mukadzi wava kunzi Eva. Unotakura zita rangu sei wochipesana nezvandakarayirwa naMwari? Ona mustatement ave nekuda kwako. Saka zita raEva rinotaura rebellion yechurch kumurume wayo. Church inofanira kungoramba ichingonzi church yaJesu Kristu. Mukama kuiti Methodist church in Zimbabwe yakuda kuzivikanwa wonzi izwire kuti Methodist riri pavhesari. Ndi Eva. Zvekuti hama dzedu dai dzakangwara hadzaifarira kutumidza vakadzi vadzo mazita ekuti Eva kana vana. Musi waakagadzirwa mukadzi uyu akanzi anonzi woman. But ungagone kunge usingazvinzwisise. Muruda kuedza kuti ndozvii zvamutaura. Chiteerera vhesi inotevera. Genesis chapter 5 from verse 1 to 2. This is the book of the generations of Adam. The generations of what? The generations of Adam and Eve. Plus the generations of? The generations of Adam in the day that God created man. In the likeness of God made he him. Male and female created he them, and blessed them, and called their name Adam in the day they were created. I was tarisa Bible yako. Tarisa Bible yako. Musi wavakasikwa Mwari akati munonzi Adam. Muri vaviri. Saka anonzi Adam ndiani? Bvunzari pasari pakuti anonzi Adam ndiani? Adam izita ravo. Izita raAdamu nemukadzi wake. Ukazoona wabuda muna Adamu ukatanga kunzi Eva, zvapupu zvaJehovha. Une waramba kuteerera vhangeri yemurume. Ndo paunodzi shamwari zita rangu hawakaramba uchiritakura, regai tikutsvagire rimwe. Chinyorai kuti Zayoja. Maramba shoko remurume. Musi wavakasikwa
Mwari akati munonzi chii? Munonzi Adamu. Saka uchiona mukadzi akaroorwa anonochinja zita rake pachitupa, otora remurume wake. Hakusi kungochinja bedzi, kunyatsoburitsa pachena kuti ndiri kuda kurarama netsika dzemurume andiroora. Ndichaudzwa zvekuita pamusha pano nasimbi akandiroora. Saka anonochinja pakanzi Janet mukadota, oisa pakanzi unonzwa kunzi Simbirori, Janet Simbirori. Saka uchiona Simbirori kana auya kubva kubasa so anongosvika achiravhaza vanhu. Endesai uno kuchipatara Mbomo, ndiana siya remote iri panapa. Anenge aida kungoti muzive kuti general I am in charge. Tini Simbirori wacho. Unonzwa achichinja station, endesai kuZTV. Imuchiona generations Simbirori akapinda anochinjisa station. Kuda kuona kuti ndine here muridzi wemusha panapa. Handidaro here ndaitirwa kuu na madhama. Operera Jesu maoko. Saka kana uri murume uri pano, chibatsirika. Kubva pakusikwa kwenyika, Mwari akaburitsa pachena kuti kune mweya waSatani wakapinda muvakadzi usingade kuti vasubmite pasi pevarume vavo. Nyaya iyi haina kutangira kuvakadzi vedu, yakatangira kuna Adamu naEve. Eve akatadza kuteerera zvakarayirwa naMwari kumurume wake zvaakanga aparidzirwawo. Nekuti taverenga kuchapter 2 tikaona ari Adamu akaudzwa kunzi muti uyu haudyiwe, asi takazonzwa Eve akuudza nyoko kuti muti uyu wakanzi haudyiwe. Zvinoti information haina kubva kuna Mwari ikaenda kuna Eve, yakabva kuna Mwari ikaenda kuna Adamu. Adamu ndiye akauya akaparidzira mukadzi akati muti uyu takanzi tisaite sei, tisaudya. But she could not stand in her husband's doctrine long enough to defeat the machinations of the tempter, the devil. Akakundwa nekuda kwezvaaiona, akanzi akatarisa muti akaona uchiyevedza uri muti wainakidza kuti munhu angade kuudya, uye uri muti ungade kudyiwa kuti munhu angware, achibva ati ndipei ndidye, even aiziva kuti wakarambidzwa. Saka zvese zvaunoona mukadzi wako achiita zviya zvoti ukati pamba panapa hatichada kuona vanhu vanokwereta huku, unozonzwa kuti ndipei 5 ndibhadhare, ndakazokwereta. Mweya iwoyo usateerera murume iwoyo wakatopinda munyika uchibva kukutanga cheko kuna Adamu urimo. Sambondinyepera zvako kuti awangwara. Mukadzi wese ane rebellion, kuchingonzi waroora unopinda mumademonstrations anenge akajamuka every day, inenge iri tajamuka. Akada kusada kukumukira kukudzisira mvura ndiye, kana kukuudza kuti munin'ina wako dzinga munin'ina wako pano, unodzinga munin'ina wako uchitumwa nemukadzi wako. Indakambodzingwa nemukoma wangu ndikatonza mfana ndikuono mfana pana pakanaka kuti tigare tese, but zvinhu zviri kunetsa, imboenda zvikunetsana. Maiguru wako unongovaziva, iwe neni hatina kunetsana, but maiguru wako ngati haisi nyaya maiguru ndenyi mimi makagarwa bhamba, regai ndiende musare muchigarwa mushe. Shamwari ndakapekezwa namukoma, maiguru vachivava, ndandiri form 5 madays iwa. Mukadzi wako opposition party iri serious yaunogara nayo, you can prove zvandiri kutaura izvi. Hapana chinhu chinonetsa sekuti zvawataura zvitambirwe naadzimai vako. But kana uchida kukonana naKristu, garwa bhamba nemukadzi woni. Ndo chinhu chakanyorwa chanyorwazve mumatsamba. Imi vakadzi zviise pasi pevarume venyu. Imi vakadzi zviise pasi pevarume venyu, nekuti murume musoro wemukadzi saKristu womusoro wekereke. Nauyo yanyorwa zvakare. But vamwe vanozongoti inini zvekutaura handidi. Anengada kungoburitsa pfuko kuti haada zvitadzi. Anenge akunyepa kuti zvekutaura haide sei. Hazvinetse kuona kuti marriage haina kubalansa. Hazvinetse kuti sei?
Even ndikataura nemuri vaviri so ndozvoona amai ava vane simba. Uzoka vakuti stop it. What avo? Vanowana simba kusvikira vakuti stop it pese pese. Adzimai vako ava. Hausi kuitwa stop it here, shamani. Now, ndikutokutaurira chokwadi. Kana usiri in charge of your family, you are an embarrassment to the Lord Jesus. Because Jesus is reigning in his church. The Bible says husbands are representatives of Christ in their marriages. You must be in charge. Shirikunzika. Ndikutokutaurira izvi ndakasimba. Kune varume vane vakadzi vanoshanda vachiwana mari yakawanda kuvadarika. Itsekwendo iyo iya. Wazvinzwa? Ukaga uine mukadzi anotambira mari yakawanda kukudarika, uri muriva, unotsitsirwa one day, uchatsitsirwa bedzi. Utamba kongonya uri muriva so. Sidombo rakatsigirwa nekamutika tetete, uchakaguma one day kachazunguzika. Iye zvinezvi unogereswa nemusoro wese naadzimai vako. Ndiya wangu. Hazvina kunaka kuti udye mukonde wesadza iwewe pasina chako pasadza iro. Upfu ndewake, ngoti ndewake, poto ndedzake, nyama ndeyake, shuga ndeyake, sauti ndeyake, magetsi ndiye ajusa. Okutowombera kuti amaita basa amai vachirira nherera. Aunyare. Now ndikukutaura ndakasimba, ukasatera zvandikutaura izvi uchauya uchichema one day. I've cancelled many marriages. Unotanga uchiudzwa zvinhu zvausiri kuona kuti watotanga ugarwa pamba. Kusvikira rimwe zuva wakunzi tichamboenda kumusha, tasiya taisa 2 kg dzenyama, zvamuri mumupedze munongofa nenzara isatipo. Wakutopiwa chikafu kunge kapopi pamba pako. Kana uri muri munofana kupota uchicheka kuti am I still in charge? Fana mbosvika kana ma 11 nekachitaka kako kehuku uvamutsa kuti endai munopisa kakudya nechitaka. Kuma 11 vakati tarara kuti ndikuzviona, motomuka muende kukicheni wotanga kuwaiwaya so. Uchida kuona kuti ndichiri baba here panapa. Unozvizira kuti ukasachenjera mukadzi anokuvengesa nevana vako iwewe. Unorehwa iwewe nevana. Dai baba venyu vachifunga ndomatangira inoita. Unzaona vachiti he mama ichokwadi, dai dhedhi vachiita sei? Iye zvinezvi havana kutenga uniform. Zvikoro zvakutovhurwa. Takambovataurira. Unofanira kuve in charge of your family. Handiri kudzidzisa kuve gandanga. Asi ndiri kutaura kuti Mwari akatoseta marriage achiti murume musoro wemba. Hamuna ma-equal rights mumarriage. Vakagadzira mutemo iwo vaive nemweya wa-antikristu. Hamuna ma-equal rights. Wazvinzwa? Kana zviri kuitwa izvi zveinonzi rape case inoitika mumarriage, hazvimo izvo zvazvo. Zoti chechi nyika yedu ikatendeuka ichatochinja mutemo kuti mukadzi anonomhangarira murume wake kuti amurepa. That is sacrilege. Hakuna mutemo wakakwana unoitwa zvakadaro. Mukadzi harepwe nemurume wake. Hazviiti. Nekuti chechi haigone kurepwa naKristu. Kana asingadi hazviiteka. Marriage idhirama raKristu nechechi. Saka chechi Jesu chero paanenge achida shoko rinofanira kungoparidzwa. Kuri kuti kudiko ndopane nyaya yacho ka. Chero panenge pachidiwa naJesu unofanira kuuya uzonzwa shoko. Saka kana Jesu achingoti chero achida nokuti uya upuwe shoko wopiwa, kana kupa futi zvinofanira kuitika saizvozvo. Haurepe mukadzi wako. Funzari pasati pakuti wazvinzwa here. Ndotokuparidzira. Kana paina nebhaibheri reshona anogona kuverenga uya apa.
undibatsire, ndoda kuti mavhesi apota achiverengwa. Handisi kutaura ngano, ndikutoparidza zvakaparidzwa zvandiri kutaura zvina Pauro akazviparidza. Saka nyika yedu haisati yakunamata nekuti ine mitemo inopesana neshoko raMwari. Kana zviya zvokuti hanzi mabasa anoitwa nevarume vakadzi vanoagona kunyepa, those are daylight lies. Pane zvinoitwa nevarume zvisingagonekwe nevakadzi, pane zvinoitwa nevakadzi zvisingagonekwe navarume. Hatisi kuti vakadzi ngavarege kuwana mabasa, asi havagone kuita, havana macapabilities evarume. That is not true. Bible rinoti women are weaker vessels. Tell me that God is a liar, and then I will change my message. Mwari akasika vakadzi akati vari wika kupfuura varume. Ndiani akazoti vakasimba zvakaenzana? Asiri Satani. Ndiri kutsvaga ane Bhaibheri shona, muverengi wangu haana kuuya. Uya. Handidi kungotaurira vanhu zvinhu zvisimo magwaro. Zvekuti vakadzi nevarume vakaenzana zvinongotaurwa nemweya waSatani. Nekuti Mwari ndiye akasika varume navakadzi. Akataura kuti vakadzi vari wika kupfuura varume, varume vakasimba kupfuura vakadzi. Kana imi musingazvizive izvozvo, itombomirei kugadzira mutemo. Mutemo wenyika unofanira kurespekta shoko raMwari. Verengai vaEfeso chapter 5 verse 22. Asi musati maverenga nchatanga ndaverenga 1 Peter chapter 3 verse 7. Likewise you husbands dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered. Bible rakati vakadzi, they are weaker vessels. Very weaker in all aspects. Emotionally they are weak. Even intellectually they are weaker. Physically they are weaker than the men. I'm telling you. Hatisi kuti ngativadzvanyiriri aiwa paanenge achigona ngaasiwa iti. Asi Mwari akati anoleader family ndiani? Murume. Saka unga lead family nekungobhesera. Uno lead family nekuendesa vana kuchikoro iwewe. Ndiwe unobhadhara rent iwewe. Ndiwe unotenga chikafu iwewe. Kana achishanda ngaaone kuti mari yake haisiro yakabata musha, anoona kungoita zvaanoda nayo. Kana ungotengawo tuhembe twake, iwe futi uchimutengera futi apfeke dzaakatengerwa newe. Akazvipfekedza ega. One day uchatsidzirwa nerivero. Ari pasati pakuti wazvinzwa here? Ndiwe unotenga chikafu kumba, ndiwe unobhadhara rendi iwewe. Kana uchitobhadharirwa rendi nemukadzi izvozvi nyara manhirana. Njenyu Mwari utange wokubhadhara. Unotori benzi izvezvizvi kana uchibhadharirwa rendi nemukadzi. Mukadzi wangu handiteerere. Achikuteerera pakuti iko rendi ndiye ari kubhadhara. Ndiwo mukadzi kaunyarere kuridza ngonono mbama usina kubhadhara rendi. Verengai magwaro kai. Vari kufara vaberere maoko. Zviri nani kuroja kuEpworth but uriwo uri kuita sei? Pane kuroja kuMaryland ari kubhadhara. Yes. Pane rimwe riri kugara kumba kwaAtezvera, hanzi Atezvera kwakati uye mugare kuno. Aida unyadzisa wewe. Unogara kumba kwaAtezvera. Munjara pesa unogara kupisha mari. Bvunzo kuti unogara kumba kwaye. Unogara kumba kwaAtezvera. Saka ungaudze mukadzi wako zvokuita baba vanga vari pasaida. Kana kumba kwaAtezvera ukadzi hakuna vanhu, isai maroja. Roja iwewe, wotenga stand yako. Haugari kumba kwaAtezvera. Zviti. It's a serious mistake. Tichakuudza kana taroka men's fellowship. Chikutsara kureva kuti ma-mistakes anozoitika. Ukagara pamba paAtezvera dhapi. Chakuudza muzouya. But ndiri kuzvitaura nekuti
pane mazwi atinoda kuverenga manje manje akataurwa naMwari kuna Adhamu aisuggesta kusafara kwaMwari pamusoro pekuhendla kwaakaita marriage yake. Katange tanzwa 5:22 dzavaEfeso. Imi vakadzi muzviise pasi pavarume venyu chaivo. Yes. Sezvamunoita kuna She. Saka pakanzi varume venyu chaivo manje. Paida kuti utange wave murume chaiye. Mukadzi wako uzozvisa pasi pako. Kana muri kungogara mese uri chigevenga, hauna mutemo unofanira kumupa. Ndarapasati pakuti muri kungogara mese wakaroora ere. Ukuitirwa vana unge hanga so. Hauna kana chawakabvisa. Ndazataura zvakadaro. Wande vana vatatu shamani. Hanzi akabvisa tsvakerei kuno. Aiwa ita mushe shamani. Ndimi vanhu vasingabvunze kuvhota imi. Hamufaniri kuvhota next year. Unoitisa mwono vanhu vana vatatu usina kuroora unopenga. Hanzi mari ichiri kunetsa. Kuona vatatu wavaita sei. Kana mari ichinetsa gara wegaga. Handizvo zvavasati watenga imbwa. Uye zvinoti chikafu changu ina handikwanise kuchikwanisa. Kuzoti chembwa. Chiri kukutadzisa kutsvaga imbwa. Kushayiwa mari yekupa chikafu imbwa. Ndozvaungadai wakaita pakuroora futi. Ukadai wakati ndopera sei? Ndombomira. Usagara nemwono wevanhu mahara. Africa ineyi munhu anonoroora. Haisi London. KuLondon munokutengerana maringi motochati. Kuno kunochajwa. Zvandakaita izvi ndakatochajwa. Ndikapfunya izero. Ndikaombera kuti makadii ate zvavo. Zvikadzudza mari, handida kuti tatatatata rabashaka. Ndakaburitsa mari chaiyo. Ndikavapa. Ndakaroda kuti munhu weimwe yakusvikira usade kuroora. Hanzi tiri mazive enyasha. Anashandisa nyasha pakutora mwoyo wevanhu mahara. Indaka mabhata utore peya webhutsu ubude nadzo uchiti mazive enyasha. Unoririkitwa mabhata pezera wakusendera kuseri wakabvisikwa bhutsu. Vanokutora kuti nyasha dzinoshanda papeya yebhutsu. Vereka ikayo. Nokuti murume musoro womukadzi. SaKristu womusoro wekereke. Iye amene ndiye muponesi wavaviri. Vereka paverse 30 wemuviri. Ndiye muponesi wemuviri. Yes. Nokuti isu tiri mitezo yomuviri wake. Tiri mitezo yomuviri waKristu. Naizvozvo munhu uchasiya baba vake naamai vake. Anamatirane nemukadzi wake. Anamatire mukadzi wake. Vaviri ava vachagara senyama imwe. Ivavo vaviri vachava nyama imwe. Chakavanzika ichi chikuru. Chakavanzika ichi chikuru. Asi ndinotaura zvaKristu nekereke. Ndinotaura zvaKristu nezvekereke. Saka aita kunzungu obva aenda kunyima akaenda kunzungu oenda kunyima. Akataura zvemukadzi nemurume obva aenda kuchechi yaKristu naKristu. Saka uona pane nyaya yacho. Ukatadza kumanage marriage yako, watadza kumanage vhangeri. Because marriage is a drama of church naKristu murume wayo. Zvanzwika zvandiri kutaura. Saka Jesu akati ndinokugadzirira pekuita sei? Pekugara. Iwo nevana 5 havana pekugara. Uri baba werudzi asingagadzirire mhuri yake pekugara. Ezvakatenga twin cab yeIsuzu. Ukafa vana vachagara mumaIsuzu ero. Unotenga iSuzu usina stand. Kudzungaira kako ukaita. Ezvichavhota futi next year. Nekudzungaira kweseko. Chatisira munhu asiri pagore rinouya. Munhu ane dzinokakaridza atenge mota asina stand. Zvanzika zvinotaura. Usatenge mota. Kana uine mota izvo zvinoita sei? Tengesa. Utenge stand uisa chikebhini chako. Umboridza radio full blast muchikebhini imo. Uchinedzera pamba pangu. Right. Saka tataura kwangu yakaterebei pamusoro pako iwe naadzimai vako. Tachida kuti uone mazwi aya anotevera pavhesi Genesis chapter 3 verenga itinzwe pavhesi 9. Ishe Mwari akadana munhu akati kwaari, uripiko? Iye akati, ndakanzwa izwi renyu mumunda, ndikatya nokuti ndakanga ndisina kusimira, ndikavanda. Iye akati, ndianiko wakakuudza kuti hauna kusimira? Wadya kani muti wandakakurayira kuti urege kudya? Munhu akati, mukadzi wamakandipa
kuti ave neni, ndiye wakandipa zvomuti ndikadya. Saka Adamu akanzi wadya here zvandakakurambidza. Takanga tiri vaviri shamwari, ndikakuti muti uyu usaite sei? Wadya here? Zvikanzi problem ndeye gift, makandigadzirira munhu. Adzimai vangu. Yes. Ishe Mwari akati kunyoka. Ishe Mwari akati kumukadzi, chinyiko icho chawaita? Mukadzi akati, nyoka yakaninyengera ndikadya. Yes. Ishe Mwari akati kunyoka, zvawaita izvozvo watukwa kupfuura zvipfuwo zvose nokupfuura mhuka dzose dzesango. Uchafamba nedumbu rako, uchadya guruva remazuva ose upenyu hwako. Yes, verse 17. Kumunhu akati, kuna Adamu akati kudii Mwari? Zvawakateerera izwi romukadzi wako, ukadya muti wandakakurayira ndichiti usadya, zvino nyika yatukwa nemhosva yako. Mazvinzwawo. Mazvinzwawo. Mwari akanga achitaura kuti Adamu akanga ateerera izwi rani? Nekuti Adamu ndiye aifanira kuparidza kumukadzi wake. Nekuti chapter 5 verse 12 yavaRoma inoti Adamu wakanga ari mucherechedzo weuya akanga achizouya. Manyai kumavhesi iwaya. Adamu was a type of Christ. Saka Kristu haaparidzirwe nechechi. Chechi inotoparidzirwa naKristu. Nekuti mutemo unobva kumurume uchienda kumukadzi, haubve kumukadzi uchienda kumurume. Saka oda iyoyi ndo yazosvitsa vanhu pakunzi vakuda muponesi, yakatangwa wrong doctrinal position. Instead of Adam preaching the message to his wife, which was the type of the church, it was the church which preached unto Adam, and Adam received the doctrine that was presented unto him from his wife. But we also spoke about it last week. Tikaona kuti kana church ichida doctrine rakatwasuka, inofanira kuti riwane kubva kumurume wayo. Church ikada kuwana doctrine yega, inobatsirwa na Mr. Snake, inobatsirwa nemuti werufu, inobatsirwa na Satani. Saka doctrine rinobva mubhaibheri maKristu rouya kuchechi richidudzirwa kudai. Chechi ikagara pasi kuti taakugadzira doctrine, padoctrine rinogadzirwa naAdamu naEva. Doctrine rinogadzirwa naEva rine mafingerprints aMr. Snake, rine mafingerprints aSatani. Mukangogara bedzi pasi kuti maakugadzira doctrine, imi pasangano penyu muchabatsirwa nani? naSatani. Saka ukanzwa vanhu vachiti doctrine rekuchechi kwedu vari kutoti Eva akazogadzira doctrine. Zvacho zviri kunzi wazviitirei Adamu kuti wateerera mukadzi wako. Mwari akati wateerera mukadzi wako, wateerera mukadzi wako, wateerera mukadzi wako. Saka Kristu akabva auya akati dzidzai kwandiri nekuti ndiri munyoro. 11:28 dzaMateo. Mama akabata vhesi ipi? Romans chapter 5 from verse 12. Verenga itinzwe. Saka zvise zvakapinda munyika nomunhu mumwe, zvivi zvakapinda munyika naAdamu, norufu rwakapinda mumunhu, rufu rwakapinda mumunhu, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose, ndokubva vanhu vese vafa. Nekuti vhesi yati ndatuka ivhu nekuda kwako, ndatuka nyika nekuda kwako. Saka Mwari anga asina plani yekutuka nyika, akaituka nekuda kwaAdamu. Pati ndakandaita mubvunzo wekuti ko Mwari mhosva dzenyu dzaitwa naAdamu naEva, ko ivhu rapindawo papi? Mwari akati ndikavhiringwa neproduct, ndinokesa product nemaraw materials ayo futi. Ayo wanyatsombera. Kana usingadebva watorega zvachozi, usaombere mbichana. Mwari akati ndikavhiringwa neproduct yechingwa, handikese chingwa neflower yacho futi, ndokesa. Saka akanga agadzira munhu neguruva revhu. Saka paakada kukesa Adamu akati guruva harisari. Saka kungoonekwa uri munyama so, hauchada kubvunzwa, unoda kuponeswa kubva kuchii? Wakabuda muivhu rakatukwa pamwe chete naAdamu.
ndokusaka Mwari achinzi paHebrews 10 verse 1 haana chaakagamuchira pazvipo zvaakada kupiwa naIsraeri. Ndavaitora zvinhu kuivhu rakatukwa vachiuya nazvo kuna Mwari, vachitora zvinhu kuivhu rakatukwa vachiuya nazvo kuna Mwari. Verengai Matthew chapter 11 verse 28. Toda kuziva kuti Jesu akati kudii pamusoro pedoctrine, kuti rinobvepi richienda kupi. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa. Ndichakupai zororo remweya yenyu. Ini ndichakuzorodzai. Yes. Muise joko rangu pamusoro penyu. Yes. Mudzidze kwandiri. Dzidzai kwandiri nekuti ndiri munyoro. Nokuti ndiri munyoro. Yes. Ndino mwoyo unozvininipisa kuti muwane. Nokuti ndiri munyoro, ndino mwoyo unozvininipisa kuti muwane zororo pamweya yenyu. Nekuti joko rangu rakanaka nomutoro wangu wakareruka. Saka zvanzi muchawana zororo remweya yenyu. But mhaka yaAdhamu yakanga isiri yekudya, akanzi nekuti wateerera mukadzi wako. Saka paunongochironga musha wako so, pane zvimwe zvaunofanira kuti adzimai vako vakataura woti kwete, pano hazviitwe zvamataura izvo. Wazvinzwa zvandataura? Zvinewo kanzi ukatambira so, kanzi naadzimai vako ndandafunga kuendesa mari yeChristmas kuatozvara venyu papei yenyaya. Unozviona sei? Unototi vemwana itaronga idhimurogoni aisitotaura chii, isi chedu kungoshanda chikubva vakomana. Yes. No uchingozhinya uchiwondongerwa musha. Vana chaivo ukasagadzira standard kuti pamba pangu vana vanodai izvi vana vangu havaite, unorera ma-street kids pamba pako so. Pane vana kuti vinhu michechi vachipinda so, unoti vana vabuda muguru here vana. Panoita unge zvinonzi zviwiba zvinogara mubako nemumaguru, havana kana direction. Vana vanotaura zvese vanongokwira vakapinda mudzimba dzevanhu, anenge achakwira pamusoro peTV mumba mapi. Vana ava vana muberekera the hyperactive, hyperactivity, kudzungaira uku, kushaya discipline uku, iwe uchingozhinya uchingotera dynamos. Handisi kukurambidza kupuwa zano nemukadzi wako, but leader pamadecisions ngati unofanira sei leader akakutaurawo zvinokuvaka teerera, asi be the final voice, be the head of the family. Mwari haadi mukadzi anoudza murume zvekuita. Mwari haadi wanano yemukadzi asingazviise pasi pemurume wake. Asi ndichataura zvichakubohwa asi zvakakosha, saka wotosimba. Pane chinhu chandakaonawo chakakosha pakuroora. Haufanire kungoti ndoda mukadzi akadai so. Unofanira kuziva kuti pane zvimwe zvinhu zvinoona kuzokuvhiringa. Size yemuviri wako inofanira kukudzo. Unofanira kuwana mukadzi waunokwanisa kutakurawo kana zvikaoma. Ukaroora mukadzi akanyanya kukura kukudarika, simba rako rinoita shoma. Unonge uchigaya kuti akandigarira ndopamuka here. Saka handisi kukurambidza hakwana uchida vanhu vakadaro, but ndikutotaurawo kuti zvinokontributa futi izvozvo pavoisi raunogona kuita mumba. Rooro mukadzi wokuti unogona sei kumutakura kana akavhenda, kwete kuti unorora mukadzi wokuti anokutakura ukebepa so iwe uchipacha tukumbo so ndiregere. Zvinoungaite musha wakadaro here. Omera Jesu maoko. Akakutarisa so wakamira uchida kuchinja so, akakuona tumabhonzi twakuti wakamira so, anenge aiti karume kangu kana usipo. Karume kangu akasati kaita sei? Hazvina kunaka izvo zviya zviya, ndikutaura chokwadi. Kana wakamuroora zvako zvakangoitikawo mazive kusaziva, but kutaura chokwadi. Munoburana muri mubobva akeadho wanyatsonoti ndogona kugarirwa. Unongoti ati tozoipedzisa mangwana, une wakutya.
pesera wakuisa bonza mpini pasi pembeni kuti kana ndamutadza ndomurova nedanda vanorora gandanga izvi mwari pano kutozhya kuenda kumba tozoenda vanhu varara pane kaiti vanhu varutara mukadzi wake hazida kuenda vanhu vaita sei ataradzi vaivake anomosvikaotera kachikafu kake muoma zvedza zvine sauti hazvina hapana pekukomplena akadya sanonzi chikafu chiri sekwa ichi chiri kunaka ungapatirayo chiri kushanda zera chirinongoburiswa so hamutaurawo chikafu chakanaka sekuti handaichataura kani zvazvichinyakunaka magona kubika potai muchitenda zvinoitwa nevana vevamwe ichokwadi tofanira kupota tichitenda inga vakadzi vezera rako variko vakawanda unobva unotora munhu akadaro ukuvavarirei zvakakosha izvozvo kune vakomana mazvinzwa usati waroora varume vazhinji ka ukavabvunza bvunzai ndotaura lavo havachada vakadzi varume vazhinji vari paravo havachada vari kungodya kuti zvinotovaudza vanhu sei kuti takaramba chii kwaungoti ngatikogara inclusive government 70% yevarume vari mumarriage havachada vari kuona kuti vakaita mamistakes parikara wava kuziva vhangeri saizvozvi unofanira kuti haubvumidzwe kuramba mukadzi votokogarisana haunopuwa mukadzi wakatsvaga wega shama gara nemukadzi wako asi ndiri kungoti dai zvaidzokorodzwa vaichinja saizi yemukadzi wako ndaitsiura mumwe mufana anga aine 24 years aida kuroora mumwe musikana anga aine 31 years zvikanzi chiri kururudo ngati mufana uri munyowani uda kutojoina club yedu udzaisu tamasenior muclub aida kuudzainini shomani zvinoite izvozvi taane 7 years tine mukadzi ada kuudzainini kuti chikururudo ngati mufana teerera izvozvi mukadzi wourororo kana achikutarisa anenge achikuona semwana unotori ababy chaari kukudira kuda kukukontrola uri mwana izvozvi kumukadzi wako usaroore mukadzi akakura wakudarika ashande kana uchiroora uchidana nemusikana mukuru kwauri itonomuramba uchamutiza mukana kuita vana vaviri uchazotsvagawo zera rako uchamutiza chete kana ukazviita uchamutiza vamwe vanhu totovabatira ka pachechi hakusisina ana asekuru tokubatsira izvozvi kune varume vaane nungo atsvaga mukadzi anoshanda kuti apota achichengetwa akagara kupfuyiwa naadzimai iwe nosvikamba makazara ana tsano unovava sei rendi ndiye ari kubhadhara tsano makadhepi yenyu tsano unosvika chitsano chakaisa matsoka acho pasofa rawakatenga azinoti ndainvedwa neTaliban makaditsana its okay haugone kubvunza saka ana tsano vanouya sei zvandisingazive unonzi uda kuziva chii hauvaziva ana tsano vako idya sadza uine unorarama unozongona vatsakaitika venga ana tsano vazoenda havagone kukuona kuti tsano zvamuri kuenda kubasa munosvika taita sei taenda kudheererwa iko unofanira kuvava ana tsano makauya sei dzokerai mozouya kana taakuzviziva akunongona mubaba kumakazara ana tsano zvausina idea nazvo tokutaurira ana tsano vanofanira kuzoti ndiwe muridzi wemba iwewe ivhi ruchiroja ndiwe muridzi wayo pazuva iro wakabhadhara akuri kuona chitsano chakabata remoti yako zo
unofana kusimba wazvinzwa. Ndakaudza tsano ndachida kukuonai, ndikakuona ndokurovai wozva vasina kukwana. Ndiri pastor kudai, ndiri mufundisi, ndakadzinga tsano ndikati ndikakuonai panapa ndinoita sei, ndokurovai, hatichawirirana, fambai pamberi paMwari. Ndo pandakazviitira, and I'm proud kuti hakuna vamwe vanhu vasina kukwana asingatombozoti ndiriite zvara. Usafunga kuti kana wava pastor usafanira kuziva zvakanaka nezvisina kunaka. Aiwa. Unofanira kuti chandidi ndinoda. Uri pastor kuda, you must have a voice. You must run your family. Upastor haurane family yangu, totoranawo family sababa yomushawo. Saka ndiri kwababa ndoita zvaa ndoita zvababa. Now tiri kuda kudzidza panapa inobva pana Adamu. Inobva panani? Taona kuti Adamu akateerera mukadzi wake. Mwari akati Adamu, wateerera mukadzi wako nekuda kwei? Zvichireva kuti Mwari haana kufarira zvakanga zvaitwa naAdamu. But handei tinoona paGenesis chapter 1 pane mazwi akarehwa ipapo, ndo akamutsa vhangeri yatiinayo nhasi. Verse 31, and God saw everything that he had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the 6th day. Genesis chapter number 6, verse number 3, and the Lord said, my spirit shall not always strive with man, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. There were giants in the earth in those days. Like I turned up verse 5. And God saw that the wickedness of men was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. And it repented the Lord that he had made men on the earth, and it grieved him at his heart. Verse 5 and 6. Yeah, Genesis chapter 6. Zvino Ishe wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika. Ishe akaona kuipa kwavanhu kuti kwakanga kwakakura panyika. Nendangariro dzokufunga kwomwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Mafungiro avo anga akaipa nguva dzose. Ishe akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika. Zvikanzi Ishe akarigreta, ndakasikirei vanhu. Muri kunzwa mazwi aya? Ishe akazvidemba akati ndakasikirei vanhu. Yes. Akava neshungu pamwoyo wake. Ishe akarwadziwa. Ishe akati ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika vanhu. Mazvita. Zvikanzi Ishe Mwari akati ndafunga zano, ndakuvadestroya, ndovauraya. Ishe Mwari akasika, ndokubva atarisa zvaakanga asika, akati zvakanaka. Ndobva zvazonzi akazoona kuti mafungiro evanhu anga akaipa nguva dzose, akazvidemba kuti ndakasikirei vanhu, akati ndaane idea ndakuvapedza. Muri kunzwa here vhangeri vadikana? Tinoda kunotsvaga kuti Mwari ane mukana here wekukundikana. Mwari anogona here kusika chinhu ozoti chandasika hachina kunaka. Mwari akasika zvese zvaakasika, akazvitarisa akati zvakaita sei, ndokubva azoona unhu hwevanhu hwanga hwakazara zvitadzo, akarwadziwa pamwoyo wake, akarigreta, ndakasikirei vanhu, ndokubva azoti ndovaparadza. Aitaura ega ana waakaudza. Uyo akanyora ada kutozobvunzwa kuti akazvinzwawo sei, akazvinzwa kupi kuti Mwari akarwadziwa pamwoyo pake. Shamwari, kuparidza kunoda mamwe mavhesi achinyorwa vanhu voenda wozosara achiparidzwa vasisi. Wozva ndiri kutaura zvidai zvisina vhesi kuti Mwari akarwadziwa pamwoyo pake. Makadai matondisimudza izvizvo. Makazvinzwa Mwari anorwadziwa mwoyo, munopenga. Akaona mwoyo waMwari ndiani uchirwadziwa. Atiri mnanotaura izvo zvokunyapa ivhesi ani, iyo vhesi iyo ikuti Mwari akarwadziwa nehunhu hwavanhu. Ndobva ati
ndisina hangu kuvasika tomanyorerwa yakaitwa. Saka pakasikwa Adhamu, verengai chapter 3 verse 1 yaGenesis, nekuti Mwari ari kunzi akasika zvese, ndokubva zvaakasika azviona, akaona zvakanaka, akaita basa Mwari, akarisupervisa, akariapprova, zvikanzi ndarova. Aiwa apa kusika ndachekeresa, aiwa ii handadadisa, ndagona, hapana chandasika chisakarurama. Ndobva azodzoka zvikanzi maitire rudziya maitai zvikanzi dai ndisina kuvasika regai ndivaparadzi. Saka mubvunzo mukuru kwazvo ndewekuti what went wrong? Is there anything that went wrong? Or there is something we are not informed about the character or the nature of God? Akafana mukadzi murume arora mukadzi wake, ounganidza vanhu, mukadzi wangu akanaka, onzi taura mashoko ekuita chitsidzo cherudo, vimbai, uri chido chemwoyo wangu, mukutambudzika tinenge tiri tese, unofadza mwoyo wangu, vimbai wakanaka. After 2 years tonzi vanga vachishaudhana mucivil court, achinzi chinongoti mahobi. Yoshe mari ndiye vimbai here wakatiunganidzira musuye tikadya mbatatisi pamuchato pako? Hauna kunyora here iwe kuti mwana akanaka kudai akachengeterwa ini kubva kuna Mwari, uri tsvarakadenga, ishwa inodyiwa namamba vayo, uchidetemba kuna vimbai, nhasi marambana wakuti vimbai chipurunyenye. Uri kurevera kuti pawakambota akanaka wainyepa akati wanga usingaone mushe. But vanhu vanochinja kasi, Mwari haachinje. Mwari akati ndasika zvandasika zvakanaka, ndokubva azozvidemba kuti ndakasikirei munhu, akati ndomuparadzi. Zvikanzi mweya wanga ungagari nemunhu, nokuti murangariro wepfungwa dzemwoyo wake unogara uchifunga zvakashata pamberi paMwari, zvaari nyama hake. Nyama yacho iri kunzi zvaari nyama hake, haina kubva kumunhu, yakaitwa naMwari. Verengai chapter 3 verse 1 yaGenesis. Zvino nyoka yakanga ina mano kupfuura mhuka dzose dzesango. Nyoka yanga iri tiraburu dzakanga dzaitwa naShe kupfuura Mwari. mhuka dzose dzakanga dzaitwa naIshe Mwari. Ndokubva zvanzi futi mhuka dzacho dzese dzakanga dzaitwa naIshe Mwari. Asi pamhuka dzakaitwa naIshe Mwari pakawanikwa yanga ine mano kudarika dzimwe dzese, zvokuti mano yanga isiri problem. Nyoka yakazopfuura mwero wemano. Haisiriyo yega yanga ine mano, nekuti zvingadai zvakanyorwa zvichinzi nyoka yakanga ine mano, dzimwe dzese dzanga dzisina. Hanzi kupfuura, it's a comparative. Mwari akaera mano enzou nemano eshumba nemano ebere, akati nyoka yapfuura yadhikura zikero yemano. Ndokubva yapedzeswa ichinzi kudarika mhuka dzese dzakanga dzaitwa naIshe Mwari. Iye ane mano adhikura zikero akaitwa futi naMwari. Mwari makasika nyoka ine mano here? Kana kuti nyoka maisika yakanaka yakazongomuka yaane mano, anga abva kupi mano iwayo? Nasi inobva panapa uine stress, ndokutaurira. Ndichakutaurira mazwi achakuremera kuagamuchira pavhangeriyo iyi. Hei mibvunzo. Kana Mwari ari akaita nyoka ikazoonekwa ine mano asiri right, zvinoreva here kuti nyoka ine ability yekuwana mano aisina kupiwa naMwari? Kwaiwa mano anowanikwa munyoka abva kupi? Kune mumwe here ari kugadzira zvimwe zvinhu kuseri kwaMwari, anopota achipa vanhu zvinhu zvisingadiwe naMwari? Mano nyoka yakaawana kupi? Kwaidzo dzimwe mhuka dzine mano asina kupfuura mwero, akaera mano aya akaenda mumwero uri kudiwa naMwari, akazorega kuererawo nekupimira nyoka mano kuti arege kupfuura mwero. Ndiani? Kwaiwo muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa unouraya uyu, Mwari ari kunzi ndiye akaudyara, iwo uchiuraya. Chinangwa chake changa chiri chei? Mwari aifunga here kuti Adhamu naEvha havasi kuzodya? Ndokubva vazongodya by mistake. Mwari akakumbuka zvikuru, they disappointed God. Mwari anoziva zviri mberi. Mwari anoziva zviri mberi.
Mwari anoziva zviri mberi. Chiri kuda vhesi inotaura kuti Mwari anoziva zviri mberi. Bvunzai pasati pako, unoida here? 1 Peter chapter 1 verse 1. 1 Peter chapter 1 verse 1 ne2. Mwari anoziva here zviri mberi? Mwari anoziva here zviri mberi? Nekuti kana Mwari achiziva zviri mberi, anofanira kunge akanga achizviziva muti wandadyara uyu uchadyiwa. Zvichireva kuti Mwari aida kuti muti uyu udyiwe, ko kana anga asingade kuti udyiwe, akadii kuti muchero uyu urege kutemheka? Toona Ivha akarembera pamuchero, so wachida kuungova uchiramba uchinzi mabhaudha acho hapana sipana yekuasunungura. Kwakadii kuisa mago? Ivha achingosvika pamuti uyu obva aruma otiza. Nekuti tinonzwa musi wakadzingwa Adhamu, Mwari akaisa makerubhi ekurambidza Adhamu kudzokera mugadheni. Zvichireva kuti Mwari security anoigona, anenge akanonoka bedzi kuita security. Dai akaisa makerubhi pamuti woupenyu nemakerubhi pamuti wokuziva, Adhamu akada kusvika onzi tokuba banga riye raitendereka riya riya. Ivha angadai akasvikirwa asati adya, asi paine ripoti yemakerubhi ambouya, tamuudza kuti unobayiwa, ndobva adzokera. Heya Mwari munotoziva kuti panoda security kana paine zvinhu zvamusingade kuti zvibatwe. Maisa makerubhi padhoo regadheni kuti Adhamu asadzokere. Makarega nei kuisa makerubhi pamuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa? Zvichida pane asingazviziva kuti Mwari paakadzinga gadheni, Adhamu mugadheni, akaisa makerubhi nemunondo waipinyinguka. Isaika endai pa 3:21 dza Genesis, modzoka pa 1 Peter chapter 1 verse 1 and 2. Ishe Mwari akaitira munhu nomukadzi wake nguo dzamatehwe akavafukidza idzo. Zvino Ishe Mwari akati, tarira munhu wava somumwe wedu, zvaanoziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino zvimwe ungatambanudza ruoko rwake akatorawo zvomuti weupenyu akadya akararama nokusingaperi. Naizvozvo Ishe Mwari akamubudisa mumunda weEdheni. Ndobva Adhamu anzi get out. Mwari akamboisa Adhamu mugadheni akamudzinga. Munozviona uzii? Mwari akati kuna Adhamu, buda, eviction order. Andiri kukuona mugadheni mangu muno. All right. Kuti arime ivhu rakatorwa kwariri. Chikadzenda unorima nekulendi akwezisheno. Naizvozvo akadzinga munhu akaisa makerubhi kurutivi rwekumabvazuva rwomunda weEdheni namurazvo womoto waimonereka kumativi ose kurindira nzira yomuti woupenyu. Saka Bhaibheri rishona harizozviburitsa zvakanaka. Richingunoti a fiery sword, raive banga raipinyinguka richiburitsa moto, ndo rairamba richitena risina akaribata. Zvese zvakuti mirakova izvi ajokisa uri kuita. Saka ipapa manje ndo pada kuti tiparege tikazorasika, because Mwari I protected the tree of life. Ndobva aemploya makerubhi remove. Ndobva aisa banga raibuda moto haupinde. Adhamu achitozikanwa kuti kana atomborega kuteerera Mwari, even ndikamuti usadzoka, achadzoka. Rebellion yapinda maari zvokuti kutaura naye bedzi, because pekutanga akanzi usadye akadya. Mwari akati zvino muti weupenyu handidi kuti audye. Even ndikati usaudya achangouya, because nyaya yekusateerera yatoo mari. Saka apa achada kutaura naye, taakuparidza nesecurity. Ndobva Mwari aisa munondo wedeso. Adhamu ndofunga angobuda ndopati kuna dzimai vake, ndodzokera. Anondidzingira chii? Kana aida kuti ndisagara akambondipinzire chii? Ndonopinda. Ndobva asvika so akati adodhedwa ndisana kavagarire chigadheni chavo. Saka adzimai vakazoti kuenda kukurumidza kudzoka zvikanzi vaisa chibanga chisina nebasa rese chiri kupfuta moto ipapo. Taigara zvakanaka kumusha muchitese, ezvi ndaakuisirwa security ndatadza chii? Ivha akati andofunga Mwari akagumbuka nezvatakaita. Ndiwe iwewo wakandifurira rwako kusagona kunyarara. Mwari amboparidza zvakanaka usadye pasina security, akazoisa vakomana kuisira munhu wake.
security. Kuzikanwa kuti anouya mashoko haateereri. Saka patinoda kuziva kuti Mwari anoziva here zviri kuitika panyika pano. Anoziva kusvikira palevel ipi. Mwari mangwana anoaziva here. Mwari anoziva mangwana kusvikira papi. Alright. Kune vanhu vachafa mangwana vakudubuka nemotokari. Mwari anozviziva here. Ari kuziva here driver achakudubura vanhu. Ko iyo brongo ichanwiwa neachakudubura vanhu. Mwari ari kuziva here kwairi kuwanikwa. Kwadi kungoti ane brongo orwara. Driver oshaya brongo oenda ari soba. Mwari ndiye ari kusuplya ane brongo mweya wokufema. Utano hweya ari kutengesa brongo uri kuchengetwa naMwari. Wokuti ano brongo akarwara vanhu vakudubuka. Ko Mwari adi kuuraya ari kutengesa brongo. Kosara vari kuda kuenda nebhoni komba. VID iri kubhadharwa bribe kuti ipasise bhazi rinofanira kukondemwa kusvikira rachinjwa mapatsa akafa. Ronokudubura vanhu bhazi. Abribe ku VID ndiMwari amumutsa kuzeni aende kubasa. Adi kumurwarisa. Bhazi roinspektwa neasingade bribe. Robatwa. Robva raenda. Rorega kuenda kunokudubura vanhu. Vanhu vorarama. Vanhu vafa mubhazi rapasiswa zviri ani procedural neVID ndevaMwari. Abribe ndewaMwari. Saka zvinoda kuitika izvi Mwari anozviziva kusvikira palevel ipi. Izvezvi zvinoda kuenda kunopuwa bonus. Woenda kuarchipelago wonodzoka waapositive. Zvekuti Mwari kana asingade kuti uwane chirwere anogona kungokunyimisa bonus youya muna January. Ari kukupa bonus uyu apuwa mukana iwoyo naMwari. Iwe wotora bonus wonodzoka wakazvimba ziso waroverwa nzenza kubhawa. Mwari anozviziva here kuti unoda kunokecha iwewe kana watambira bonus. Anokusiya sei uchitambira. Kwaidzo nzenza dziri kukechwa idzi Mwari adi kungodzitsvaira dzese. Nyika yesara isina nzenza. Asi Mwari akada kupedza nzenza munyika muno munosara vanhu here. Yobera Jesu maoko. Ewo tinokubvunza, tinonyatsoparidza takazimba. Tinakunzvera magwaro. Tinakuziva kuti influence yaMwari pazvinhu zvinoitika panyika ino inotangira kupi ichigumira kupi. Vaya vari kuti vane simba rekuuraya varoi vanaro here simba iro riya. Mwari anozviziva here kuti panyika pano kune vaakuuraya vanhu. Anopa upenyu nekuhutora asi Mwari here. Ko kana Mwari achida kuti varoi vake varege kuurayiwa nevaakuuraya varoi adii kutora vanouraya varoi kosara varoi. Ko kana vanhu vanoita nekuroyiwa Mwari akatora varoi kunosara here vanhu panyika panapa pachinzi ava varoi saka vakazara. Mwari achitaura nezvevaroi anenge achitaura vanhu vakaita sei vanonzi ndo varoi. Uye kana Mwari aine chinangwa chekupedza varoi ari kutadziswa nei? Alright. Toda kuziva the knowledge of God. The full knowledge of God. Petro muapostora wa Jesu Kristu. Petro muapostora wa Jesu Kristu. Kuna vakasanangurwa vari vaeni. Zviri kunyorwa izvi zviri kuenda kuvasanangurwa vakanga vari vaeni vaMwari. Vakapararira Pontio neGalatia. Vakapararira Pontus neGalatia. Nekapadokia nevari Kapadosia neAsia. neBitania. Nevari Bithinia. Vakasanangurwa nokuziva zviri mberi kwaMwari Baba. Zvikanzi ndiri kunyorera vakasanangurwa nekuziva zviri mberi kwaMwari Baba. Yes. Muutsvene hwomweya. Zvikanzi zvakanga zvaitwa muutsvene hwomweya kuti vateerere. Vakanga vasanangurwa kuti vateerere
vasaswe neropa rajesu kristu, vari kuda kunatswa neropa rajesu kristu. nyasha norugare ngazviwanzwe kwamuri. Vanhu vakadaro ngavawanzirwe nyasha nerugare, vakasanangurwa nekuziva zviri mberi. Saka mukaona shoko richiparidzwa so, vanenge varitenda vanoriteerera havasi vanhu vanonzwisisa, vanhu vakasanangurwa nekuziva zviri mberi kwaMwari. Zvichireva kuti hakuna anotenda Mwari akavhunduka kuti penati kutenda. Aiwa, Jesu ndibate ruoko denga razopindwa rwenzo rwuno, urumanga akaoma moyo. Hakuna zvakadaro. Ukaona watenda wanga wakasanangurwa nekuziva zviri mberi kwaMwari. Saka Peter ndiye aiparidza ide zvinoshamisa naye kuziva zviri mberi kwaMwari. Yakaparidzwa naPeter chete zvakanyatsotwasuka zvine udzamu. Pauro akazoibata zvake but haana kuibata neclarity yayakabatwa nayo naPeter yekuziva zviri mberi. Saka mubvunzo wako ikoti kunari pasaidi pako, Mwari anoziva zviri mberi. Na mazwe kuti Mwari anoziva zviri mberi, hareve kuti Mwari anoziva kuti mangwana kuchanaya. Mwari ari kutotaura kuti ndiye anonayisa mangwana, haazive zvichaitika, ndiye anotoita ozoziva zvaaronga. Ukaona pane nyaya yacho, Mwari haana chaanoudzwa kuti chaitika. Ukatora chaitika, imi ndimukatoudzwa, ndiye anoita. Kana achiziva, ari kutoziva ndiye akazvironga kuti zvigoitika. Acts chapter 2 verse 30. Mwari unoziva zviri mberi. Teerera kaiwe. Nhasi ndichakuvhundutsa. Nekuti pane vanhu vakarohwa nemeni panyika pano. Vanhu ivava vari kutofunga kuti kune vanhu vanogadzira meni. Usanyeperwe shamwari. Isi takatombokura tichizvifunga. Ndichakupa vhesi inotaurwa naMwari kuti ndini ndine dura rinogara meni, kidzi panogara meni dziri papa paMwari. Zvekuti ukadzidzwa vhesi idzodzo uchatanga kuti saka Mwari asi kutamba naye. Saka kana ari Mwari ane dura rinogara meni, vanhu vorohwa nayo, vanhu vosiya Mwari anogara nayo. Because ipo pachigaro chake Mwari hadzi dzinoputika meni ipapo, hapana anorohwa. Kudenga kwaari meni dzinotogara dzirova. Vakomana vachitoti igwe kwaari, dzichisimuka dzichitsemuka. Vanhu vachitoti glory kwaari. Hapana anombobatwa nemhosva yekugadzira meni. Hakuna anonzi Gabriel. Michael anenge ari kugadzira meni chakamira, Gabriel achitaurira Mwari. Vese vanotoziva kuti meni dzinogadzirwa naSamasimba, ndiye muridzi wadzo. Haleluya. Iwe unozvitenda here kuti Mwari ndiye anogadzira meni? Tari pasadi pako kuti unozvitenda here? Ina handifunge kuti pane munhu angade kuchitenda shoko rakadai, asi ndichangoriparidza zvangu. Now, verengai tinzwe. Now, vhangeri harisi rekubvunzana kuti munofunga kuti kudi ndire kungonzwa magwaro achingotsanangura. Zvinongoda magwaro. Saka parisi kumboparidza zvinhu zvinyowani. Ndiri kungokuratidza pazvakataurwa chete. Mwari anoziva zviri mberi. Atinzwe Peter. Yes. Zvino zvaakanga ari muprofita. Yes. Achizivawo kuti zvino zvaakanga ari muprofita, achizivawo kuti Mwari wakamupikira nemhiko kuti achagadza pachigaro chake choushe mumwe zvibereko zvezviuno chake. DiDhavhidha here wana Peter? Yes. Zvaaiona zviri mberi, wakareva pamusoro pokumuka kwaKristu kuti haana kusiwa paHadhesi nenyama yake haina kuora. Uyu Jesu wakamutswa naMwari, isu tiri zvapupu zvake tose. Masvika pavhesi ari? Ndasvika pavhesi 32. Endai mberi musvike pavhesi 33. Zvino wakati achisimudzirwa kurudyi rwaMwari, Kristu wakasimudzirwa kurudyi rwaMwari, akapiwa naBaba chipikirwa chomweya mutsvene, akapuhwa chipikirwa chomweya mutsvene, akadurura izvi zvamunoona nezvamunonzwa. Yes. Nokuti Dhavhidhi haana kukwira kudenga, asi unoti amene, Ishe wakati kuna She wangu, gara kurudyi rwangu
kusvikira nchita vavengi vako vave chitsiko chetsoka dzako. Mazvita Mwari wakanga achiziva zviri mberi ndokubva apa Dhavhidhi kuti aprofite. Zvikanzi naDhavhidhi, hamuna kutendera mutsvene wenyu kuti aone kuora. Zvikanzi naDhavhidhi, Ishe akati kuna Ishe wangu, gara apa kusvikira ndaita vavengi vako vave chitsiko chetsoka dzako. But iye Dhavhidhi amene akafa akaora. Asi ari kurehwa naDhavhidhi ndiKristu. Asi Dhavhidhi akazvitaura nekuziva zviri mberi kwaMwari kwaakanga azarurirwa. Aiprofita zvaKristu. Saka Mwari anoziva zviri mberi. Isaiah 46 verse 9 kusvika pa13. Hey, mavhesi andora kubata pana pakanaka kusvika vhiri. Posika tangoverenga iwayaka anotaura kuti Mwari anoziva zviri mberi. Tichobva tanobata nhau yemheni. Hakuna vanhu vasingatende kuti mheni ndeyaMwari. Satani anenge ane zvimawaya akari kusunganidza kwaanogarawo. Uye otsemura vanhu odzokera. Mwari oti ndianarova vanhu vangu pasowe. Gore riya vanhu 7 vakatsemurwa nayo vari pasowe. Vakapfeka zvichena shamwari, mina ina kumbozvinyara. Akavatsemura tsemura. Vanhu vakati mabasa aSatani. Satani asi right. Saka Satani ane zvaari kuita panyika pano zvisingadiwe naMwari. Achizviitiriko. Mwari asiri here akasika Satani. Mwari ngaabateka Satani vanhu vagarike panyika pano. Handiti wakanzi wewe mari dzako dzakabatwa naSatani. Mwari asiri here akasika Satani. Mwari adi kubata huro Satani orutsa mari yako iwewe. Iwe oita mari dzako zvakanaka. Mwari ari kutadza here kubata wake mwana waakasika. Kana paina anodhauta panapa kuti Satani akasikwa naMwari, ndichakupa mavhesi maviri anotaura kuti Satani mwana waMwari. Handisi kukanganisa kuparidza. Ndiri kutotaura chokwadi kuti Satani mwana nekuti akasikwa naMwari. Kana waramba iwewe, ndichakupa mavhesi ndozokupa maiki ndoti chidudzira kuti anorevei. Satani kunotori nemavhesi asingabvumidze vanhu kutuka Satani. Anotonzi ukamutuka uchaparara semhuka. Ndosaka ndati nhasi uchaenda uine BP. Aripo futi mavhesi iwana. Isaiah 46 verse 9. Rangarira zvinhu zvapfuura zvakare. Nokuti ndini Mwari hakuna mumwe. Ndini Mwari hakuna mumwe. Ndini Mwari. Ndini Mwari. Hakuna wakafanana neni. Hakuna akafanana neni ane zera neni. Iye unoparidza kubva pakutanga. Izvo zvichaitika pakupedzesera. Zvikanzi I am able to determine the end before the beginning. Bhora risati ratambwa ndendatoisa result kudhara. Man City 4 Tottenham 1. Obva azoti ringatambwe rini bhora irori. Mwari anotanga isa date of death rako asati adecide kuti wozvarwa panyika rini. Kuziva kwake Mwari. Anoziva. Zvoda kuenda ku night of turnaround. Mwari anosiya vanhu vachiti kumunhu we wish you many more. Akanyarara 2 months after aitirwa birthday party zvonzi ashaya. Mwari ndaiziziva. Muziva vakati many more uyo ndaitokusekai. Ndaizoti kwakwasara 29 days. Saka maingorasika zvenyu. Munotaurira munhu wamusina kuudza panyika kuti muda kuti ararama akawanda. Munopenga. Handinei makabvunzaini kuti asarwa nemangani. We wish inga iri wish zvayo. Zvinzi wish zvinoina handina wish. Ndotoplana. Ndakaplana rufu rwemukomanawo. Saka ukafa vanhu vanoimba mamutora. Vanototi Mwari ndimamutora. Vandoziva kuti Mwari ndiye ane gepiro. Chinozoshambisa ndichoti vapedza kuimba pamutora vanoita unorova gata.
asi chii chakatora munhu kuinga makaimba mamutora wani ende ng'anga dzinoda mari asi mbokutaurira kuti ndimwari sinoti pakati penyu pana akadya mwana because ng'anga inenge ichida kuwana more money from you. Pedzesai maIsaya. Yes. Kuna mumwe wakafanana neni. Iye unoparidza kubva pakutanga. Izvo zvichaitika pakupedzesera. Zvichaitika pakupedzesera zvinoparidzwa kubva pakutanga. Nokubva panguva yakare. Kubva panguva yakare. Zvinhu zvichigere kuitwa. Zvinhu zvisati zvaitwa. Ndichiti. Zvandakarayira. Zvichamira. Zvandakarayira ndo zvinoitika. Ndichaita zvachose zvandinoda. Kana ndine chandoda ndochiita ndanondirambidza. Ndinodana gondo ribve kumabvazuva. Gondo chairo ndoritora kumabvazuva. Munhu wandakarayira abve kunyika iri kure. Ndobva ndatora wandakarayira achibva kunyika iri kure ouya. Zviro kwazvo ndakataura ndichizviuyisa. Ndikataura chinhu ndochiuyisa. Ndakazvitema ndichizviitawo. Ndikatema chinhu ndochiita futi. Nditeererei. Teererai kutaura kwangu. Imi mune mwoyo mikukutu. Zvikanzi kana ndine chandataura ndinochiita. Hapana chinoitika chandisina kutaura. Tinoda kuiverenga nechirungu ndareshona rine paradzereteta. Isaiah 46 ndichaverenga kubva pa9. Remember the former things of old, for I am God and there is none else. I am God and there is none like me, declaring the end from the beginning and from ancient times, the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure, calling a ravenous bird from the east, the man that executeth my counsel from a far country. Yea, I have spoken it, I will also bring it to pass. I have purposed it, I will also do it. Hallelujah. Chandinenge ndataura ndozviita. Saka pane here chinhu chinoitika panyika ino Mwari asina kuchitendera, asina kuchirayira, asingade otovhunduka kuti uyu ari gama elections futi. Munhu uyu achanyanya uyu. Saka amwe makalenda 5 futi vanhu vachifa nenzara kudai. Sotomuita sei zvaatovhoterwa kudhara ariga kudhara. Katingomuzivei maikoro tipe zano. Maikoro taauya anondetsa ari kuti handende. Dzangati tsvagei angataure naye anzwisisane naye. Kabhiro madi kuti pangoitwa inclusive. Since anga arohwa riga vanogona kuzowirirana. Vakashanda vese. Anavo here vanhu panyika panapa vakaoma moyo zvokuti haagone kudhila navo Mwari. Anavo vanhu vakadaro. Iye achiti ndini ndakaomesa moyo waFaro kuti akurambidzei kuti muende, kuti kana aramba ndozomudhinda, kana ndamurova zita rangu rozoparidzwa kuti Mwari anorova. Unozviziva izvozvo? Kuti Mwari akati kuna Mozisi, uri kuona Faro, Faro anonzwisisa zvandinoda kumuita mufana, da kuti dhakanyike musoro, achaoma musoro zvichakushamisa, da kumuomesa moyo. Kana aramba kuti okuteverai paRed Sea, paRed Sea kana auya manje ndo pandichadadisa, da kumurakasha. Faro te afunge kutera ndandisina, amire zvandakangofuma ndichifunga, ndakangofunga kuti regai nditeere. Farao mamoyo, Farao mamoyo. Mwari achitotaura nemuprofita wake, musatuke Faro. Zvoti mukada kukasta dhimoni rekuoma moyo muna Faro, muri kukasta Mwari. Mwari ndiye akatoti ini da kuomesa Faro moyo wake. Saka ukaisa ruoko pana Faro so, ukati kuoma moyo out right now, uri kukasta Mwari. Kuoma
kuoma mwoyo kwa Faro iproject ya Mwari. Zvichida uzvizive mavhesi ndo achatiwandira nhasi, asi ita mwoyo murefu kudzidza akashoko raMwari. Saka kudzidza kunoda kuti mudzidzi adzikame. Hallelujah. Exodus 14 tichakuverengera vhesi tangire pa1 inotaurwa naMwari kuti aida kuromesa mwoyo Faro, kuti Faro aome mwoyo teera. Mwari unomurova. Pauro akatozitsanangurawo akati Faro akaomeswa mwoyo. Mwari akati da kumurova, vanhu vese vachaziva kuti ndorova ndendarova Faro. Faro da kumurovera kuteera, but haasi kuda kuteera, ndo pane problem. Saka ndichamuomesa mwoyo obva ateera, ndomurovera izvozvo. Faro akaroverwa zvaanga atumwa naMwari kuti aite. Pfungwa yekuteera Faro anga asina, akatoiwana kuna Mwari. Mwari apedza kuisa pfungwa yekuteera akada kukurova. Wangochiteera vanhu vangu kwaunokwana, wangoita kuenda kupi? Ndobva Faro arowa achiroverwa kuteera vanhu vaMwari. Saka vanongoiti Mwari tena muna God, hanzi my God is good wo. Hauzive kuti ugudu wake unogona kukuomesa mwoyo iwewe ukanotsva, achikuomesa mwoyo achitoita ugudu wake. Ugudu hwaMwari hunoinvolva kudestroya Faro. Ende vhesi iyo inotaura kuti Mwari achiomesa Faro mwoyo, aiparidza kuti achaomesa vamwe vanhu mwoyo kuti varege kutenda vhangeri yake ozonovapisa kudziva romoto. Hakuna anoramba vhangeri yaMwari nekuti haadi, haanzwisisi. Unenge unotori neforoma inosika mwoyo yakaoma. Apedza kuomesa mwoyo anobva aparidza futi, kana manzwa shoko rangu usaomese mwoyo yenyu. Zvotukadzisa vhangeri kai unodhakwa. Unongoti saka Mwari gagari denga rake tokonotsva pana zvekuzviita. Aripindike denga. Akada kuti upinde denga urirambe. Anokupfavisa mwoyo zvokuti unotoramba kuti ini ndarodza ndaita ndakatenda sei. Akada kuti usapinde unoshaya kuti metso wakanzwisisa. Vhangeri unoifoira wakaita yo. Ari mabasa ake. Exodus 14 verse 1. Zvino Ishe akataura naMozisi akati, saka chakashatira nyaya Faro anga asipo, haatombozwa kuti mwoyo wake wakaoma sei. Mwari aitaura naMozisi, imvara Mozisi yakuru pane kagepi kandina zvikanzi kwirai. Yes. Udza vana vaIsraeri uti vadzoke uende paMigidhori pakatarisana nePihahiroti, vavake misasa yavo paPihahiroti pakatarisana neMigatori, negungwa pamberi peBhaari Zefoni. Muvake misasa yenyu pagungwa pakatarisana napo. Kuna mfana udza vafana vako vaende paRed Sea chaipo, voita kunge vasisina kwokuenda, vanga vachida kunyenyeredza Red Sea, saka vakanzi endai paRed Sea chaipo munomira ipapo. Yes. Zvino Faro achati pamusoro pavana vaIsraeri, akakuona makatarisana neRed Sea, varasa nzira panyika, akati achati varasa nzira, varasika, renje ravadzivira. Ndichaomesa mwoyo waFaro kuti avatevere. Mfano zvono zvandaudi ini ndichakudzwa kana imapaka paRed Sea, ndichanobata mwoyo waFaro wobva waoma, wobva akuteerai. Kana maomesa mwoyo waFaro muchaita sei? Ndichaomesa mwoyo waFaro kuti avatevere. Ini ndichakudzwa pamusoro paFaro napahondo yake yose yavaIjipita. Marovera ndira kuti Faro ndichakudzwa mfana, vana vazondorova miraone marovera ndichaita Faro. Faro kana atevera ndobva ndamurova. Nyika dzese dzoti Mwari anorova. Problem haasi kuda kuteverai. Saka ini zvandichaita imfanofamba ini ndomudhina anouya ndomuomesa mwoyo wake ndobva ndamurova. Marovera ndichamuita, ndichakudzwa. Saka Faro akaroverwa kuti Mwari akudzwe, asi pfungwa yekuteera anga asina. Mwari ndiye akamutuma ndobva adhindwa. Chinzwai Pauro achitsanangura vhesi iyoyi kuti Faro akaomeswa mwoyo naMwari. Verse 10 yeRomans 9. Hazvizi izvo bedzi, asi Ribhekawo, yes, wakati ava nemimba kuno mumwe, iye Isaka baba vedu, iye Isaka baba vedu. zvakanzi kwaari
nokuti vana vasati vaberekwa vasati vaita zvakanaka kana zvakaipa, yes, kuti kufunga kwaMwari pakusanangura kwake kusimbiswe, kusingabvi pamabasa, yes, asi kuna iye unodana. Yes. Zvakanzi kwaari mukuru achava muranda womuduku. Esau achaitwa muranda waJakobho asina zvaatadza. Mwari ndozvaakaplana izvozvo. Sezvazvakanyorwa zvichinzi, zvakanzi kudii? Jakobho ndakamuda, Esau ndikamuvenga. asi Esau ndakamuvenga. Zvino tichatiiko? Kusarurama kuripo here kuna Mwari? Kusarurama kuripo here kuna Mwari? Mwari zvaakavenga Esau akanga atadza chi? Saka Mwari ari right here kana achivenga mwana achiri mudumbu asina zvaatadza? Haisva. Zvikanzi Mwari akarurama, even avenga Esau kudaro akarurama. Nokuti unoti kuna Mozisi. Zvikanzi Mwari akataura kuna Mozisi, ndo Exodus 14 yatatakabata, ndo yaikotwa naPauro. Zvikanzi Mwari akataura kuna Mozisi, ndichanzwira ngoni wandinonzwira ngoni. Fana ndakunzwira ngoni wandoda kunzwira ngoni. Ndichaonzwira tsitsi wandinonzwira tsitsi. Ndonzwira tsitsi wandoda kunzwira tsitsi. Naizvozvo hazvibvi kuno unoda kana kuno unomhanya, asi kuna Mwari munzwiri wengoni. Nokuti rugwaro runoti kuna Faro. Kudii kune gwaro? Ndizvo zvandakamutsira mwoyo waFaro. Faro ndakatomutsa mwoyo wake kuti ndiratidze simba rangu kwauri, kuti ndimudhinde, uye kuti zita rangu riparidzwe panyika yose. Vanofamba vachiti Mwari akarova Faro, Mwari akarova Faro. Akatomutswa. Calling. Faro anga ine calling yekutevera unodhindwa. Haungadaro uine calling here iwe. Saka kumberi anozoti naizvozvo unonzwira ngoni waanoda nekuomesera moyo waanoda. Right. Saka alright. Saka kana paina achanotsva pakati pedu, haasi kutsva nekuti hanzwisise. Mwari ndiye ari kuda kumupisa. Mwari andori nevanhu vaakasika achida kuvapisa. Pfurai mberi zvishoma imi. Yes. Naizvozvo unonzwira ngoni waanoda, uye unoomesera moyo waanoda. Yes. Zvino iwe ungati kwandiri, iye uchapireiko mhosva? Kana aina akandiomesa moyo. Tsokorodza pinobva pamavenge ipapo, tsokorodza. Zvino iwe ungati kwandiri, aiwa, pamashure pacho. Naizvozvo unonzwira ngoni waanoda. Israeri yakanzwirwa ngoni kanzi inoenda kuKenani. Uyezve unoomesera moyo waanoda. Faro akaomeswa moyo kuti arohwe. Saka uri kuona there are two groups of people. Vakanzwirwa ngoni vanofamba vachiteera shoko raMwari. Akaomeserwa moyo vanonoparara. Tsokorodza vhesi kaimimi iyoyo. Naizvozvo unonzwira ngoni waanoda. Waanoda. Hazvireve kuti kana wanzwirwa ngoni zvinoreva kuti Mwari anokuda, kunyange zvichireva kuti Mwari anokuda. Asi kuti pari kunzi unonzwira ngoni waanoda, pari kunzi he desires to give you mercy. Out of his will he gives you mercy. Obva akuita kuti utende shoko rake. Unonzwira ngoni waanoda, uye unoomesera moyo waanoda. Kana kuti kana akada futi anokuomesa moyo. Vakaimba kana manzwa vasikana, kana manzwa izwi raShe musazoomesa moyo yenyu. Zvino shoko riri kuti hakuna anoomesa moyo. Industry inoita basa iro inonzi God of heaven. Mwari ndiye ane zvipanera zvakaomesa makandiwa moyo kuti anotengesa mweya wake kuGhana kuti aite mari. Mwari akaita mabasa iwayo. Tsokorodzai kai. Naizvozvo unonzwira ngoni waanoda, uye unoomesera moyo waanoda. Saka rasikada kukuponesa anenge ada kukuparadza. Anonzwirwa ngoni Mwari anenge ada kumuponesa. Anoomeswa moyo Mwari anenge ada kumupisa. Saka Mwari anenge achitoda kukupisa, haachi kuzokupisira fodya uri kuputa. Uri kutoputa because akatokuomesa moyo. Chinotochiratidzwa handiri kuti fodya iri kunetsa kurega. Handizvo uri kuita? Handizvo zvakatovharwa izvozvi.
asiri kutenda kashoke kuoma moyo kwaketawo hauna kuzviita wega ndiMwari ada kukupisa wakadhizainwa wakadaro. Yes, zvino iwe ungati kwandiri zvikanzi naPauro munoona ndigumbukira Pauro saparidza uchidaro Mwari haana vanhu vaakambosika achida kuvaparadza, vanhu vese Mwari ada kuvaponesa, vanhu ndo vari kutongoramba zvavo. Ano zvamuri kuparidzirwa kunzi vanhu vanondoramba zvavo but Mwari ada kuti dai munhu wese aita sei zvake aponeswa. Zvino shoko iri kuti hayo Mwari haana plani yekuendesa Faro kuKenani. Faro akadhizainirwa kupararira paRed Sea. Vanhu vakadhizainirwa kuenda kuKenani indiIsraeri. Faro ukatoona atera anoda kutoita zvake pavenue of death pake Red Sea. Yes, saka iwe unogona kugumbuka nemazuva aPauro kuti ano hakuna munhu akasikirwa para. Uri saka kana Mwari akandiomesa moyo, iwe ungati kudii kwandiri? Zvino iwe ungati kwandiri iye uchandipireiko mhosva? Kana ini ndichiramba vhangeri nekuti ndiye andiomesa moyo, hanzi naPauro uchabvunza kuti saka mhosva yangu yaanondipisira ndeyei? Ini handakuramba kutenda, kuoma moyo ndiye achandipisirei. Kana ari akandiomesa moyo, hanzi uchandibvunza mvunzo iwoyo. Faro aigona kubvunza mvunzo iwoyo, ndandakagara mupalasi mangu mukandiomesa moyo ndikatera apfana, muda kundiparadzirei paRed Sea? Kana kuuya kwangu paRed Sea murimi mandituma mandiomesa moyo, mandiurayirei paRed Sea? Hanzi uchabvunza mvunzo iwoyo. Faro akaurayirwei? Handiti Mwari ndiye akamuomesa moyo kuti ateere? Mwari akutida kuniudza Faro muRed Sea nekuti ateere? Mwari achapireiko vanhu mhosva yekuramba shoko rake kana ari akavaomesa moyo kuti varirambe? Hanzi uchabvunza mvunzo iwoyo. Ansa iripo kuna Pauro. Yes, nokuti ndianiko unoramba kuda kwake? zvikanzi pana angarambere kuda kwake. Zvinoti pfungwa yekuda kwaMwari ndo yatisingazive. Mwari anoda kuponesa vanhu. Vanhu vacho varida kuponesa haasi kuvatsvaga. Hanzi akatovaunza panyika nekuziva kwake zviri mberi. Saka vanhu vachitouya panyika pano vanga vaine katreka mukati mavo kekuti vachachengetwa, vosangana nevhangeri, ovhura moyo yavo, vobva varitenda. Koita vaakagadzira achiti ava masimukadhi avo ari blocked, haabate network. Whether uda kuingoya balance kana uda kufona kana kuenda paWhatsApp hazviite. Yes. Ko zvino iwe munhu ndiwaniko unopindura Mwari? Zvikanzi naPauro mubvunzo iwoyo haubvuminzwe, Mwari haabvunzwe. Wadzwa mubvunzo wacho? Hanzi pane vachabvunza kuti saka anotipisirei kana ari akatiomesa moyo. Zvikanzi mubvunzo iwoyo Mwari haadi kubvunzwa. Mwari haabvunzwe mubvunzo nevanhu vaakasika. Kuti dai Simon Chipeto akanga anzwa mazuva aya, haaimba ndomubvunza mubvunzo samatenga kuti sei Mwari muchitipa nguva yakaoma, kuhama dzedu dzinotisiya dziri kupi, munodziisa nyika ipi iri kure kwavasingagoni kunyora tsamba. Mwari haabvunzwe. Iyo vhesi ndiwaniko munhu unopindura Mwari? Kana atongoti ndakasika kuti ndipise vanhu, inongori igwe uri kunzinzwa kuti dzinorema kanyaya dzacho hadzidi vanoda go deeper. Idzi dzinokuita sober idzi. Saka kunoti utanga kugaya kuti saka itiri mudziyo wangoni here, dziri timu inosvika kuKenani here kana kuti inoperera paRed Sea? Yes. Ko zvino iwe munhu ndiwaniko unopindura Mwari? Ko chakaumbwa chingati kuna wakachiumba, wakandiitirei kudai? Ko muumbi wehari haane simba pamusoro pevhu here?
kuti nebundu rimwe aite mudziyo mumwe wakakudzwa nebundu rimwe kukudzwa. nebundu 1 anogadzira. Hanzi muumbi wehari zvaanoita ane simba. Ngatingoti muumbi wehari ane simba pamusoro pezviumbwa zvake. Right. Akaunganidza mavhu ake, so anogona kutoti hano regai ndigadzire tripod ichida kungoti vana zvangu vatambise. Nebundu rimwe chete anogadzira mudziyo unokudzwa nemumwe usingakudzwe. Yes. Zvino tichatiko kuna Mwari? Yes. Kana akanga achida kuratidza kutsamwa kwake nokuzivisa simba rake, akaita nomwoyo murefu. Zvikanzi Mwari aive nehasha, ndokubva ati ndine hasha, saka ndaakushandisa mwoyo murefu. Akaita nomwoyo murefu chii? Zvikuru pamusoro pemidziyo yokutsamwirwa. Zvikanzi ane midziyo yekutsamwirwa yaakagadzirira kuparadzwa. yaakagadzirira kuparadzwa. Muri kuona murume ari panapa? Chiumbwa ichi ndiwo muviri wevhu uri kunzi akagadzira nebundu rimwe, nekuti vhangeri tichariwana tiri mumidziyo yevhu inonzi we have these treasures hidden in earthen vessels. Inyama haugone kunzwa vhangeri kana wabuda mumudziyo wevhu. Saka Jeremia akanga anzenda unoona muumbi wehari. Zvikanzi muumbi wehari ari kuita sei jere? Zvikanzi naJeremia ari kuti akaumba so bundu raaumba naro rimwe chete, but ane midziyo waanoti handisi kufara nawo, obva aupwanya. Zvikanzi kweini Mwari handina kufanana naizvozvo here? But isusu manje ndo patatakamira taenda kwese uku tida kunoona nhau yekuti Mwari ane here zvaanoita zvaanozoti handina kufara nazvo, ndaakuzvipwanya semanyorerwa azvakaitwa paGenesis 6. Zvikanzi Mwari ari kugumbuka, ari kuzvidemba pamusoro pemunhu waakasika, ari kuzvidemba kuti ndakasikirei munhu mweya wanga ungagare naye, ndapfunga kumuparadza nekuti andigumbura. Mazwi iwayo akatsanangurwa achida kutoviga zvakaitwa naMwari. Mwari haana chaanorigreta pamusoro pezvaakaita. Ndo yandira kuti ubate iyoyo. Ndo iri kutsanangurwa nemupostori Pauro. Zvikanzi aiwa Mwari zvaakaita akagara pasi. Dzokorodzai mazwi iwayo. Murume anofanira kutengerwa dringo. Ndaari kuverenga vhesi yakakosha. Zvikanzi anounganidza mavhu ake so. Tangire pakataurwa nyaya yemuumbi wehari. Zvino tichatiko kuna Mwari? Kusarurama kuriko here? Kana akanga achida kuratidza kutsamwa kwake. Mwari anga agara aine kutsamwa kwaanga ainako nekuzivisa simba rake. Ndokubva aita futi simba raakati ndicharipruvha sei kuti ndinaro. Vanhu vanofunga kuti handina pawo. Saka paakasika vanhu aida kupruvha zvinhu tu izvi kuti ndotsamwa uye nepawo. Akaita sei? Aida kuratidza kutsamwa nesimba rake. Akaita nomwoyo murefu. Ndokubva ashandisa endurance, patience. Zvikuru pamusoro pemidziyo yokutsamwirwa. Zvikanzi paakatowanza patience manje, midziyo yaakagadzira iri yekutsamwirwa, yekutsamwa, akagadzira vessels of wrath. Anzi angada kuratidza chii? Kutsamwa nei? Simba rake. Zvikanzi akagadzira midziyo yaakagadzirira kuratidza tsamwa, kutsamwa kwake. Saka andori nevanhu vaakati uyu ndakamugadzirira kupruvha kuti ndodhiniwa. But isu tanga tichiongorora Adhamu, tikada kuziva kuti Adhamu paakasikwa Mwari akati zvandasika zvakanaka, ndobva azomuti wateerera sei mukadzi wako. Tikati saka Adhamu akatadza here zvakazogumbura Mwari. Mwari akati ndokudzinga mugadheni. But vhesi iri kuti aiwa munhu haagadzirwe ozotadza. Aiwa, una kuzvidzwa. Dhati idzi dzinotsekwa nevana vazirei. Dzokorodzai. Zvino tichatiko kuna Mwari? Kana akanga achida kuratidza kutsamwa kwake. Aida kuratidza kutsamwa nokuzivisa simba rake. Saka anoda kudemonstrata kutsamwa nekuzivisa simba rake. Ndo zviri tu zvaaive nazvo Mwari. Aive nazvo kudhara achirega papasina munhu. Saka haana kumbotsamwiswa. Avana ndokuita izei. Mwari uyu haana kumbotsamwiswa.
akanga akatsamwa munhu Adhamu asati asikwa. Tangidzai. Zvino tichatikwa kuna Mwari. Yes. Kana akanga achida kuratidza kutsamwa kwake. Kutsamwa kwake. Nokuzivisa simba rake. Nekuzivisa simba rake. Akaita nomwoyo murefu. Akagadzira nemwoyo murefu. Zvikuru pamusoro pemidziyo yekutsamwirwa. Pamusoro pemidziyo yekutsamwirwa. Yaakagadzirira kuparadzwa. Yaakagadzirira kuiparadza. Anotori neproject yaanotanga kutenga raw materials. Agogadzira motikari. Agoisa pabheri apa. Oti kuvakomana lonchai magrenades nemabullets aparadze motikari yandagadzira. Midziyo iyi haina kugadzirwa ndokubva yazokanganisa akati ndoiparadza semabudiro azvakaita paGenesis 6. Ndechakavanzika chakamirira nguva yenyasha chozodudzirwa. Saka akati zvandine mitsamu ndina hasha. Aizofuka rekiro dzakada fana muona zvandinoita ndakadhiniwa maitwa sei zvikanzi ina handigumbuka kana ndagumburwa handisi palevel yekugumburwa. Ndakati I am God, there is none like me. Vanhu ndo vanoti ndagumburwa naningi ina handigumburwi ndogumbuka ndega. Saka ndagumbuka mfana wangu ndakuda kunoprova kugumbuka kwangu. Chandisina iplatform yekuratidza kugumbuka kwangu. Ndakugadzira vanhu vandakagadzirira kuti ndizoprova hasha. Zvikanzi ndogadzira nemwoyo murefu zvichireva kuti vachandikanganisira. Ndakatarisa kusvikira ndazosvika time yandoti right ndakuda kuvafraya. Saka uchiona kombi yaitakura vaenda kumasou yakakurubuka asi yaendesa zvidhakwa kubhora haina. Midziyo yekutsamwirwa inopuhwa more patience. Unochengetwa iwo uri chigevenga. Vekumaprofita ndo vanoti akada kuenda kuSouth Africa anotanga aenda kunonyengetera osidha kuti achengetwe zvakanaka naMwari. Iwo unongovhomoka wojamba bhodha wotiza for xenophobia wodzoka ukapara mhosva muno wovhomoka woenda unojamba bhodha. Unochichengetwa uchipinda mumajokotya mune nyoka. Mwari achiti kunyoka dzake musiyei mudziyo wekutsamwirwa ndine nzvimbo yandichanomupisira. Uri kuchengetwa nemwoyo murefu waMwari. Uri mudziyo wekutsamwirwa wakagadzirirwa kuparadzwa. Saka unenge wakatogadzirirwa kuparadzwa. Hauna zvaunoita zvichachinja pfungwa yaMwari. Iwe unofunga kuti atofunga kunyemba kwandakaita nezino saka ndarasa $10. Unofunga kuti Mwari ane kashort temper. Hauna kuverekerwa magwaro zvakanaka. Mwari haasi short tempered. Ane mwoyo murefu. Saka uchiona panotaurwa zvekuparadzwa kwenyika kuna Revelation zvinonzi ngirozi dzakapimirwa hasha dzaMwari. Agumbuka futi ane skero. Ngirozi imwe neimwe yauya nekasosiso yoyererwa zvodzitapudza dzanyanya. Akagumbuka aita hasha dzekuyera achiisa mutundiro. Anzi kandiro kekutanga kakakuturwa nyika yakadhakwa. Akagumbuka Mwari ane nguva futi yekuyera hasha. Achizota adzingabude dzese panosara pasisina chinhu. Akupisa vanhu zvinyoronyoro vari mudziva romoto mbichana vasingapere vachitsva vachirwadziwa ndichivaona. Saka aida kuratidza kutsamwa kwake uye nesimba rake. Saka akagadzira nemwoyo murefu midziyo yekutsamwirwa. Ko mimwe midziyo yakaitwa sei? Kuti azivise kupfuma kwokubwinya kwake. Aida kuzivisa kupfuma kwokubwinya kwake. Pamusoro pemidziyo yengoni. Pamusoro pemidziyo yengoni. Yes. Yaakanga akagadzirira kubwinya. Iyi yakagadzirirwa kubwinya. Yakatogadzirirwa ichinzi ikapera kugadzirwa motikari inopolishwa yoendeswa kumaketi. Kozoti yakanzi ikangopera toidestroya. Saka ukanzwisisa mavhesi aya unotanga kuona kuti Mwari haana kutadzirwa naAdhamu. Ngatibvunzei Adhamu kuti Adhamu anga akarurama here asati adya muchero.
Bvunzara pasaidi pako. Une mhinduro here kumubvunzo uyu. Was Adam righteous before eating the fruit of the forbidden tree? Wapindurwe here, bvunza upindurwe. Nekuti anonzi kururama ndiKristu. Saka kuuya kwaKristu ndo kuuya kwekururama. Adamu anenge akaruramiswa neiye Kristu anga asati aratidzwa. Adamu akambenga ari kudenga here nevadikani. Adamu akambenga ari kudenga here. Haana kumbobvira akapinda denga. Airambidzirwe. Was Adam righteous at any time? No. Saka the question now is, Mwari paakati zvandasika zvakanaka, akanga achiti zvakanaka in what sense? Anga achiti zvakanaka kuti zvakarurama here? Because kuti good nekuti holy zvakasiyana, kuti good nekuti righteous zvakasiyana. Haana kuti all that he created, he saw it that it was righteous. Akati zviri good. Kuti good zvinoreva kuti zvaimusatisfy every purpose yakasikirwa chimwe nechimwe. Ichireva kuti nyoka iine mano akapfuura mwero yakamufadza. Kuti iyi yapfurikidza mwero yemano ichagona kunyengera sezvandakaisikira. Iri good nyoka ingaiende inonyengera. Adamu ndamusika asina kururama anonyengereka kunyoka. Zviri good zvandasika Adamu akaita. Saka paakati zvese zvandasika zvakanaka aiburitsa pfungwa yekuti zvinomufadza zvichimita purpose yaakazvisikira. Mwari akatosika Adamu achiziva kuti ndikuda kuti anonyengerwa. Ndo zvaaiti zvakanaka. Kwete kuti Adamu anga akarurama. Aiwo. Kusakwana kwanga kwakaita Adamu ndo kwaaiti kuri good. Pati tabata nyaya yemheni masvitwadikani. Ngatisimukei vakagara. Tabata nyaya yemheni. Tikati Mwari ndiye muridzi wemheni. Saka kana paina ane hama yakarohwa nemheni pano atogumbuka. Idamu taura zvinhu zvekunyepa imi. Mwari anoita mheni anodzidi. Hanzi Mwari anoita mheni anodzidi. Mwari ane mheni. Bvunzana pasaidi pako kuti Mwari ndiye muridzi wemheni. Chingaite chokwadi. 37 dzaJobho verse 1 kusvika pa3. Ichokwadi here kuti Mwari ndiye muridzi wemheni. Pane mavhesi andakaviga izvezvi chaaburitsa manje manje. Mavhesi iwayo anokukataza ukaanzwa. Verenga Job chapter 37 verse 1. Zvirokwazvo mwoyo wangu unobvundiswawo pamusoro paizvozvi. Zvikanzi mwoyo wangu unobvundiswa pamusoro paizvozvi. Uchibviswa panzvimbo yawo. Yes. Teererai kutinhira kweinzwi rake. Yes. Nekunga kunobva kumuromo wake. Ndimwari ari kutaurwa. Unokutuma pasi pedenga rose. Yes. Nemheni yake kusvikira pamigumisiro yenyika. Nemheni yake kusvikira kumugumo wenyika. Job chapter 38 verse 1. Ipapo Ishe wakapindura Jobho ari pachamupupuri akati, ndianiko uya unodzima zano rangu achariita rima namashoko asine zivo here? Chizvisunga chiuno chako zvino somurume, naizvozvo ndichamubvunzisisa, iwe undidudzire. Right, ibva ipapo takada kutingoziva kuti ndiMwari aitaura naJobho. Hallelujah. Amen. Verse 18. Wakatongonzwisisa upamhi hwenyika here? Unonzwisisa here upamhi hwenyika? Dudzira kana uchiziva zvose. Kana uchiziva ndiudze kuti nyika yakapamhama zvakadii? Nzira iripiko inoenda kunogara chiedza? Kunogara chiedza unoziva rodhi yacho here? NdiJobho aibvunzwa. Kadzipfana karodhi kanosvika kulaiti unokaziva here?
nditaurire kati uri kuti unoziva. Yes. Kana iri rima nzvimbo yaro iripiko? Rega ndiverengere chirungu. Rishona riri kuita serinoti dzeretete zvishoma. Job chapter 38. Mavhesi aya hawanzwe shamwari kusadza. If thou perceived the breadth of the earth, declare if thou knowest it all. Where is the way where light dwelleth? And as for darkness, where is the place thereof? Kunogara rimo nokuziva here, Job iwewe, that thou shouldest take it to the bound thereof, and that thou shouldest know the paths to the house thereof. Uyendeka kunogara rima unokudubura rimbobuda. Indakachengeta rima ndopota nchiriburitsa nchirivharira. Yes. Knowest thou it because thou wast then born, or because the number of thy days is great? Kuti mazuva andakagadzira dura rinogara rima wanga uripo iwewe makore ako akawanda. Hast thou entered into the treasures of the snow? Kunogara chando unokuziva iwe wakambopinda mudura rechando iwe. Or hast thou seen the treasures of hail, which I have reserved against the time of trouble? Zvikanzi zvimvura mawe zviya zvikuru zviya zviya ndakazvichengetera zuva retraburu, pane dhera ndichazvivhura. Ungasvike here kudura rakupfara kwatochengeta chando ichocho? Against the day of battle and war, by what way is the light parted, which scattereth the earth, the east wind upon the earth? Who hath divided a watercourse for the overflowing of waters, or a way for the lightning of thunder, to cause it to rain on the earth where no man is, on the wilderness where there is no man? Zvikanzi mfana, unoziva here makwara anofamba mheni kana yakurova ine 6-figure grid reference? Hakuna mheni inongorova, mheni yega yega inopuwa permit kana yakurova. Ichoti mheni kana yakunova inotanga yasvika kuna Mwari, so yonzi mira ndikupe map GPS, unotangira apa wogumira wotsvaira zviri pakati pesa wodzoka. Mwari achitaurira Jobho kuti ini ndini ndinogadzira road inofambwa nemheni kana ichifamba, mheni haingowaya waya. Mubvunzo wawe kuti saka vakarohwa nemheni vakarohwa nani? Hallelujah. Amen. Vakomana. Mapsalma 139. Mapsalma 139. Pane vhesi yandakuda kubata manje ndichiri kumboinyenyeredza. Pane zvandichiri kuda. Nekuti tichifunga isusu kuti munhu anotadzira Mwari, Mwari ozogumbuka obva azoti ndakurova zvinhu zvese izvi. Verse 1. O Lord, thou hast searched me and known me. Thou knowest my down sitting and mine uprising. Thou understandest my thoughts afar off. Thou compassest my path and my lying down, and art acquainted with all my ways. For there is not a word in my tongue, but lo, O Lord, thou knowest it all together. Hapana zvinofungwa neni, hapana zvandinotaura zvamusingazive. Zvoti pese paunongochitaura pepe, unongochitaura zvakazikanwa kare. All right. Proverbs chapter 16, verse 1 to 4. The preparations of the heart in man, and the answer of the tongue is from the Lord. The preparations of the heart of man
and the words that come out of his tongue, they are from the Lord. mhinduro nyoro inodzora kutsamwa. Proverbs chapter 16 verse 1. Kurangarira kwomwoyo ndokwomunhu, asi mhinduro yorurimi inobva kuna Mwari. Preparation. The preparations of the heart in man and the answer of the tongue is from the Lord. Zvinoreva kuti zvinofungwa nemoyo wemunhu nezvinozotaurwa nemuromo wake, zvese zviri zviviri zvinobva kuna Mwari. Zvichireva kuti zvaunofunga kumwoyo mako, Mwari akadesigna moyo wako kuti ufunge nemutoo iwoyo. Utsinye hwauinawo wakagadzirwa wakadaro, iforoma yako. Handiti haugone kutaura chokwadi. You are allergic to telling the truth, kaiwewe. It is the Lord who prepared your heart. Unobira munhu maruka anotenga nyama wakagocha, ukatamba radio, moyo wako usina kana kukentenga kuti kana anga ari kunotenga coffin ndambira mari mushakabva anovigwa pai. Kune munhu akapiwa mari yekunotenga coffin akatsakatika nayo. Zvinhu zvataifunga kuti zvinofanira kunge zvichityisa kuti munhu azviite, kuoma moyo kwakadaro kwakabvepi? Mwari akasika vanhu vakadaro. Kune vanhu vakatsakatika, vakatsakatikiswa nevamwe vanhu vakafanana navo pasina chikonzero, vakasikwa mwoyo yavo yakadaro. Osama bin Laden haana kuzopindwa nemweya wetsvina, Mwari anga asina kumusika akadaro. Shoko haridaro. Kune midziyo yekutsamwirwa. Ukaverenga Nebukadhineza, Mwari akati, Nebukadhineza muranda wangu achauya kuzokuparadzai. Shoko rinoti akapinda muJudha, nyika yaMwari, akauraya vanhu, akatumbura vakadzi vane nhumbu, akaburitsa vana akavadimbura musoro, vana vari mumatumbu akavauraya. Mwari achiti, he is my servant. Elisha akanozodza Jehu, Jehu akauraya 70 vana vaAhabhi, akati misoro yavo ngaiswe pagedhi zvine zodzo yaMwari. Anointed to kill. Mwari akatoti vamwe vese vakatumwa havazvikwanise, Jehu akaoma moyo, anozvigona. Ndosaka uchiona ari Moses akanonzi aende unoonana naFaro, anga akatrendwa moyo wacho kuonana naFaro. Faro anotyisa, vanhu vainzi vaitaura naye vakatarisa pasi. Moses aitarisa kumeso kwaFaro, so zvanzi naMwari, rega vanhu vangu vaende. Faro ari kunzi nevanhu haite, Moses akati anoita, ndonotaura naye. Mwari akazvipuruvha nekuti akauraya munhu akamisa mujecha ari 1 Moses akauraya munhu. Moyo iwoyo kunofesana naFaro akasikwa ainawo. Haana kuzorikurutwa naMwari kunzi unenge unorigona. Ewa, kana uchida kushandiswa naMwari, so ane zvaanokuita, unotouya wakadaro. Zvandinoparidza ndichiita izvi, ndakatouya ndakadaro. Saka uchiona vamwe havazvigone kuparidza zvakati twasa, vachitaura kuti magaya igava makandiwa muroi, havazvigone nekuti simba rachiri kuzvitaura havana. Unotosikwa wakadaro. Mumwe anotanga zvidzwa neke ndorova sokuti murume uyo ari mupenyero anotebha chii kana vati makandiwa. Vanhu vanoti havazviyani zvotoitwa everyday panapa, atsouya nhasi makandiwa ari vatwa everyday. Saka afere zvonzi upenyu, hatikuona kuti upenyu. Akatanga kudhara achida iso, akasikwa akadaro. Unofunga ndichavanga zvitaura zvandinotaura panapa, hazvikwanisi, tiforoma. Handizvo zvine mbiri yekupedza 20 dzakaemadison. Dai moyo wako usina kuoma, ungadai uchitadza kupedza kana kastabhu chaiko. But unotoita mbiri ainzi michain smoker. Itikangofema tutsi tushoma shoma, so ndovhiringwa, ndotopopota kuti ndiani ari kuputa fodya mumotikari muno. Iwe unondonyera 20 pazuva, wakaoma moyo, ukauya wakadaro. Iforoma yako. Mwari haana chinhu chaano
unonzwa Satani achinzi kuna Jobho, enda unorova zvese zvaainazvo asi usabate mweya wake. Anotopuwa maparameters Satani naMwari. Hapana chinoitwa naSatani chinozodzi Mwari ndiyanafa kuenda Satani azonijerera manje enda mune mutauro kuti ndichakubata. Kana Satani anotouya opresenta nyaya dzake ototi kuna Mwari ndokumbirawo basa, onzi rova Jobho umusiya ari mupenyu. Right, asatapedza na Proverbs. Teerera Proverbs yakanaka zvikuru. All the ways of men are clean in his own eyes, but the Lord weigheth the spirits. Commit thy works unto the Lord, and thy thoughts shall be established. The Lord hath made all things for himself. It's what? Terera. Saende takutopedza. Apana choro mumanyira. Handiri kuroja. Sauro manyira chi. Terera. The Lord hath made all things for himself, yea, even the wicked for the day of evil. Ayo. Hauna kuzvinzwa. The Lord hath made all things for himself. Mwari akaita zvinhu zvese achizviitira zvese zvinhu zviripo Mwari akazvigadzirira zvikanzi ye even the wicked for the day of destruction. Nevasakarurama Mwari akazvisika ndevake akavagadzira day rekuparadza. Wakati ndozoparadzani kana kusina vakaipa nakuumba midziyo tonoiparadza because nepower kana hasha tiri kushaya pekuzvipuruvhira. The Lord made the wicked for the day of destruction. They are for himself. Deva Mwari vasakarurama ndevani? Deva Mwari ada kuvapisa, ari kuvachengeta kuti azovapisa. Verenga Revelation verse 4, Proverbs chapter 6, chapter 16. Yes. Ishe wakatiitira chinhu chimwe nechimwe basa racho. Ishe akagadzirira chinhu nechinhu basa racho. Zvirokwazvo kunyangwe nowakaipa wakaitirwa zuva rezvakashata. Reshona ngareje kudaro. The Lord has made all things for himself, yea, even the wicked for the day of destruction. Saka Colossians chapter 1 verse 13, he has translated us from the power of darkness. He has delivered us from the power of darkness and has translated us into the kingdom of his dear Son, in whom we have redemption, even the forgiveness of sins. Hallelujah. Who is the image of the invisible God, the firstborn of all creation. Hallelujah. So for by him all things were created, both those that are visible and those that are invisible, those that are in heaven and those that are in earth, whether they be thrones or powers or rulers or principalities. All things were created by him and for him. So for in him all things consist. Amen. All things were created by him and for him. Hallelujah. Zvinhu zvese zvakagadzirirwa Ishe, zvikanzi kunyange vasakarurama ndevake akavagadzirira day of destruction. The Lord hath made all things for himself, yea, even the wicked for the day of evil. Adzuka urewasakale zvigevenga ishota ndezvangu ndikutozvichengeta. Varo izvezvi vakatorima, vakatojoina command agriculture. Mwari atovanaisira mvura voguta, ndevake ari kuvachengeta kuti agozovapisa. Kunze kwavakanyorwa mubhuku yeupenyu ndovanozoti kana shoko varinzwa Ishe ovhura mwoyo yavo, votenda, voponeswa, vobva kurima, vouya kuchiedza. Vamwe vese vanosara ikoko
ndevake vari ikoko, iproperty yake. Ngatisimukei vakagara, ngatisimukei. Iyi vhesi yandakuverenga iyi ichakuitisa mudumbu, but ndeyake imwe futi yemaproperties ake. Isaiah 45 verse 5. I am the Lord and there is none else. There is no God beside me. I guided thee that thou hast not known me, that they may know from the rising of the sun and from the west, that there is none beside me. I am the Lord and there is none else. I form the light and create darkness. Amen. Aizwa vhesi, ndini ndakagadzira chiedza, ndini futi ndakagadzira rima. Hanzi chiedza chakavhenekera murima, asi rima harina kuchinzwisisa. Zvese zviri zviviri zvagadzirwa nekambani imwe chete. Ndanzwika here? Aiwanyora pasi ndati Isaiah 45 verse 5 kusvika pa 8. I form the light and create darkness. I make peace and create evil. I, the Lord, do all these things. Opera Jesu maoko. Inishe ndini muitwe mabasa iwaya. Rima nderangu. Kuna Job hanzi ndine maki epanogara rima. Nine maki epanogara chiedza. All right. Mwari right, Mwari akarurama. Ichokwadi Mwari akarurama. But unoziva here extend yekururama kwake. Munhu akazvarwa izvezvi Mwari akarurama. Munhu akafa izvezvi Mwari akarurama. Zvese zvaitwa naMwari. Munhu akawana basa izvezvi Mwari akarurama. Munhu akadzikwa basa Mwari akarurama. Zvine makaona kuti makaonzwa kuti munhu akawana basa ndiMwari, munhu akadzikwa basa ndiSatani. Kunyepa akapidza basa Adamu mugarden ndiMwari, akadzinga basa Adamu mugarden ndiMwari. Akazodza Sauro kuti atoke Israeri ndiMwari, akabvisa Sauro akaisa David ndiMwari. Miraone. Pane vhesi inonetsa yatakupa izvezvi. Iraudzi. Zvazvinoita manje shamwari, unoona kudhiniwa. Wosine kuine magepa ako uri kunetsana nawo. Ndochicha muri kuita izvi. Vakorinte vekutanga chapter 15 verse 54. So when this corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory. Akanga ashibata Isaiah 25 verse 8. O death, where is thy sting? O grave, where is thy victory? The sting of death is sin, and the strength of sin is in the law. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ. Saka hanzi kana zvese zvaitwa tapfuka chisingaore. Mazwi aya akarehwa nemuprofita achazadziswa anoti rufu rwamedzwa nekukunda. Iwe rufu, rumborera rwako rwuripi? Newe rinda, simba rako nekukunda kwako zviripi? Rumborera rwerufu chivi, uye simba rechivi murayiro. Hanzi kana munhu apfuka muviri usingaore, mazwi aIsaiah achabva azadziswa.
kuti rufu rwamedzwa nekukunda. Saka izvi zvinoita kuti rufu harusati rwakundwa zvichatozoitika kana vanhu vafukidzwa muviri usingaore, zvichireva kuti rufu ruchiri kumbobata ushe, kunyange Jesu akatipa kukunda nekuda kwokufa kwake pamuchinjikwa, but rufu ruchiri kuwaya waya kusvikira tafuka muviri usingaore. Saka Revelation inobva yati zvino rufu naHadesi zvakaburitsa vakanga vakafa, vakanga vari mazviri kuti vatongwe. Isu taifunga kuti rufu kuvata kwokuti mweya wabuda munyama, toti munhu afa. Zvino mweya yavakabuda munyama iri kutonzi yakatozeburitswa murufu, rufu rukavaunza so zvikanzi ndakakuchengeterai vasungwa venyu ava. Rufu runotobata mweya even munhu abuda munyama. Saka rufu ruri kutaura harisi rokubuda munyama. Saka rufu irworwo ndo ruri kunzi harusati rwakundwa. Ndakaona chisimbiso chichivhurwa, ndikaona mutasvi webhiza pfumbu anga akabata munondo, akanga achiuraya nerufu. He was killing with death. Aishandisa rufu kuuraya. Ndikuverengere vhesi iyo ande kuRevelation chapter 6. Iwe unofunga kuti munhu akanzi mweya wabuda unobva wati saka munhu afa. But kune rumwe rufu rwaitonzi haro rwakatenge ruchitouraya, irwo rufu rwacho ndo rwaiuraya. Hallelujah. Chapter 6 verse 7. Revelation chapter 6 verse 7. Wakati azarura chisimbiso chechina. Chisimbiso chechina chakati chazarurwa. Nakanzwa izwi rechisikwa chipenyu chechina richiti. Uya. Yes. Ndakatarira ndikaona bhiza rakachenuruka. Bhiza rakanga riri pfumbu. Wakanga akaritasva zita rake rufu. Wakanga akaritasva zita rakainzi death. Uya Hadesi rakamutevera. Hadesi aimutevera, saka rufu naHadesi mafriends vanowirirana. Anga akatasva bhiza pfumbu ainzi rufu, mashure meke maminda bhururu wake anonzi Hadesi. Vaifamba vese rufu naHadesi vanhu ava. Yes. Ivo vakapiwa simba pamusoro pechina chenyika. Zvikanzi 1/4 yenyika torai. Rufu ndobva apuwa 1/4. Zvikanzi vanhu vese 1/4 yevanhu vari panyika torako rufu. Hadesi akandovadawo zvikanzozogovana ngatipedai tinovatora. Yes. Kuti vauraye nomunondo nenzara. Ende hanzi unoita sei? Kuti vauraye nomunondo nenzara. Hanzi vachanouraya vachishandisa munondo, voshandisa nzara. Norufu. Vachashandisa futi rufu. Nezvikara zvenyika. Vachishandisa zvikara zvenyika. Saka rufu aida kuuraya achishandisa rufu. Ndiro rufu riri kunzi rumborera rwako rwuripi. But ngatidzokei kumashure kwa Revelation chapter 1 ande pa 18. Saka rufu chii? Tangire pa 17. Ndakati ndichimuona, ndakawira pasi petsoka dzake. Ndijesu akaonekwa naJohani. Sendinenge ndafa. Ndakaita kunge ndakafa. Akaisa ruoko rwake rworudyi pamusoro pangu. Akati kudini? Akati usatya. Usatya mfana. Ndini wokutanga nowokupedzisira. Ndini wokutanga nowokupedzisira. Hanti kuna Isaiah zvanzi I determined the end from the beginning. Hanzi ndini the beginning and the end. Zvinotangira pandiri zvichigumira pandiri. Ndini ndinozvitanga nekuzvipedzisa. Yes. Usatya ndinokutanga nokupedzesera. Naiye mupenyu. Ndini mupenyu. Ndakanga ndafa. Mfana ndakambofa. Tarira ndiri mupenyu nokusingaperi-peri. Saka makamuka naye. Ndine kidzo rufu neHadesi. Zvikanzi mfana uye anonzi rufu iyoyo makiyi acho ndinawo. But rufu kwanza apuwa 1/4 yevanhu. Saka mukaona vanhu vapinda murufu
vane vavhurirwa nani? Hamanaka hamusi kuridzwa shoko iri. Handiti Rufu ari kunzi akanzi ngaauraye china chevanhu ndobva ateerwa naHadhesika. Saka kuRevelation 20 yakazonzi vakanzi chiburitse vamakauraya ndobva vauburiswa kazvavo. But uku vanga vachinzi vakaenda kunouraya. Jesu akati ano pandakaenda manje zvandakaita mfala ndakanotora key. Saka mukaona Rufu aine vanhu ka haasiri anovhura. Key dziri kunoku kuna first and last, the beginning and the end. Ndiye ane makey. Saka vanhu vanopinda muRufu vanovhurirwa naKristu. Ukaona kuori muRufu, Rufu haasiri akupinza, wotovhurirwa naKristu, wopinda muRufu kudai. Saka arrangement yacho haisi right. Imaifunga kuti Rufu ruri kungourayawo nemusikadzwa yarwo. Hanzi aiwa key dziri kuno. Vese vanofa vanovhurirwa neni. Saka paakafa paya ndo zvimwe zvezvikonzero zvaakafira. Aida makey. Hapana anopinda asina kukinura iye. Saka anenge achipinza midziyo yekutsamwirwa muRufu achitenhera kana yakwanawo kiya. Saka paya painzi muvengi wokupedzisira asati akundwa Rufu, nekuti anga achinzi ngaambovharira vanhu vasati vapedza kuvharirwa. Nekuti kana taakuparidzira midziyo yengoni, ko midziyo yekutsamirwa yoiswepi? Zvikanzi mbomusiya yararamo, nekuti ane vanhu vaanofanira kutora. Ini ndichitora vanhu vachiuya kuupenyu, Rufu ngaatorewo vari kuenda kunofa. Saka ngaambomira kukundwa. Awaye Rufu achitora vanhu achivharira, but dhore richivhurwa nemuridzi wevanhu. Saka ukatenda vhangeri yaRufu so hausiriwo waitenda, wavhurirwa pana akabata key. Saka anonzi Rufu ndiani? Handiti ndi Antichrist. Kwanditi munondo waari kuuraya nawo ishoko renhema. Kwanditi nzara yaari kuuraya nayo ari kurambidza vanhu kunzwa shoko rechokwadi. Handiti vese vanoenda kunhema vanorambidzwa kuteerera shoko raMwari. Ndo nzara yacho kazvo. Anouraya nenzara kaivi. Handiti vanhu vari kuparara nekushaya ruzivo. Handiti kushaya ruzivo ndo nzara yeshoko raMwari. Saka ari kuraya nenzara. Pana anoendere kwamadzimambe amasango anozouya kuno. Anobva anzi musaende munonodzungaidzwa pfungwa. Ofaka zvake nenzara aurayiwa naRufu. But dhore richivhurwa naMaster Jesus. Ndiye ane makey. Wese apinda muRufu, wese apinda muHadhesi anenge achivhurirwa. Finally, brethren, akaisa Satani mugadheni reEdeni ndiani? NdiMwari. Alright. Pachapter 3 verse 1 yaGenesis zvanzi nyoka yanga ine mano kupfuura mhuka dzese dzakanga dzakaitwa naIshe Mwari. Zvichireva kuti nyoka isati yataura naEvha ikamunyengera kudya muchero wakarambidzwa yakanga ichitozivikanwa kuti ine mano. Mano haana kuzobuda pakunyengera Adhamu naEvha, yanga ichitozivikanwa kuti muchindasi raitu. Uye tazoona Mwari achiisa security kurambidza Adhamu kudzoka. Zvichiroti security yanga iripo. There was a method kaMwari aigona kuishandisa yekurambidza nyoka kufurira Evha. Isiri yekuisa security pamuti weRufu. Yanga iri yekuisa security panyoka yacho. Taona kwaunoenda. Bosi zvese zvatiri kuti Satani aita izvi zviri kungokonzereswa chete nekuti ari kufamba. Akabatwa nemadhimoni ake akadzi hamuna kwamunoenda. Handiti munofunga yemi kuti we become a perfect world. Satani akanzi uri kubva kupi mubhuku yaJobho? Zvikanzi ndabva pakupota-pota nenyika uye napakukwira nekudzika. Waranga akadai akati ndikunzwe futi. Uri kupota-pota uchienda kupi? Une nyika iwe. Jesu achitsanya paMatthew chapter 4 Satani akauya kuzomuedza. Vakakonana. Satani ati kuna Jesu amukwidza pamusoro pegomo. Zvikanzi ndokupa zvese zvawaona izvi kana ukandipfugamira ukandinamata. Jesu akati kwete,
chakanyorwa zvichinzwisa vana vamwe vaMwari kunze kwaMwari mumwe chete ndiye wandichapfugamira. Shoko rinoti Jesu akati kwaari, away from me Satan. Akati ibva pano. Shoko rikabva ranyora kuti the devil left him for a season. Tupangadai akabatwa akanhai ipapo kunzi wanetsa shamwari muise isimbi mukomanawo. Haufunge kudaro here kuti ndopaangadai kana anga ari kunzi ari kushayikwa zvakasangana Jesu naSatani. But paLuke 22 pane mazwa akanaka ipapo pamusoro paSatani. Ndavanhu vanoparidza sekunge Mwari ari kutsvaga Satani. Satani ari kutiza arrest. He is a fugitive. Mwari akabata Satani nyika inobva yaita right. Hallelujah. Verse 31. Simon, Simon, tarira Satani wakakukumbira kuti akuzungure iwe sezviyo, asi ini ndakakumbira iwe kuti kutenda kwako kurege kupera. Iwe kana watendeuka usimbise hama dzako. Mfana zvauchaita Satani aisa request ndobva abvumidzwa kuti akuvravhaze. But parequest yaSatani yekuti akuedze indatozokumbira kuti usapere kutenda, tengi rako rirege kuita empty. But zvichatozodiwa mfana kana wapedza kuedzwa kutendeuka, uchaedzwa zvekuda kutozotanga kuti 1 kana wazotendeuka usimbise hama dzako. But zvekuedzwa kwako hazvichachinjika. Mwari amutendera. Satani wakakukumbira kuti akuedze. PaJohn chapter 13 chii chakaitika paverse 21. Chii chakaitika ipapo. Toda kutiresa kuti munyika muno mune mafingerprints aSatani. Isu taifunga kuti Satani naMwari havawirirani. Uye Satani ari kutotsvagwa naMwari akabatwa nyika inobva yaita right. But mavhesi haasi kudaro wena. Mavhesi ari kuratidza kuti vanopota vachionana vachitopanana kumabasa. Satani anokumbira Peter sei kuna Mwari. Shamwari zvinoita here zviri kutaurwa nevhesi? Zvinoita here kuti Jesu anoparidza vhangeri yekuti Satani wambokumbirwa naSatani Peter watoenda izvezvo. Zvese zvokunzi uchatiramba katatu jongwe risati rarira zvaitove zviratidzo zvekukumbirwa kwake. Satani akakumbira Peter kuti arambe Jesu katatu jongwe risati rarira. Zvikanzi uchatozoda kuti utendeuke kana zvapera, tatokukumbirira kuti usaende zvachose. Yes. Zvino Jesu akati areva kudaro, Akaita sei? akamanikidzwa mumweya. Yes. Akapupura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira. Vadzidzi vakataurirana vasingazivi kuti waireva ani. Yes. Zvino mumwe wavadzidzi wakanga akasendamira pachifuva chaJesu, waidikanwa naJesu, Simoni Petro, akamuninira akati kwaari, tiudze kuti ndianiko waanoreva. Ndiani achamupandukira? Iye akavata pachifuva chaJesu akati kwaari, Ishe ndianiko? Ipapo Jesu akati, ndiye wandichapa chimedu kana ndachiseva. Zvino akati aseva chimedu akachitora akapa Judhasi, mwanakomana waSimoni Iskarioti. Iye wakati achigamuchira chimedu, Satani akapinda maari. Ipapo Jesu akati kwaari, zvino zvaunoita ita uchikurumidza. Iyo isi transaction here vadikana. Imetsika here. Judas haagone kunditengesa pasina Satani. Ndikasanganisa waini nechingwa ndikaisa kumuromo kwa Judas, Satani anobva apinda. Satani apinda muna Judas, so zvikanzi mufana inonorova graft. Judas ndobva aenda ndobva anotora vanhu, ndobva vanobata Jesu muGetsemani. Jesu bva aroverwa. Chii chakazoitika Judas aenda? Ipapo Jesu akati kwavari, zvaunoita ita uchikurumidza. Aitaura naJudhasi. Asi kwakanga kusino mumwe kuna vakanga vagere naye pakudya waiziva kuti waireva izvozvo kwaari. Kuti Judhasi ari kunzi anoita chii? Vamwe vakanga vachiti Judhasi zvaaigara nechikwama, kuti Jesu akati kwaari,
tenga zvatinoda pamutambo kana kuti ape varombo chinhu. Iye akati achigamuchira chimedu atora Satani wake Judas. Akabuda pakarepo. Tobva Judas abuda ndobva aenda because Satani anga kutomurevha. Wakanga huri unotora mari shamani. Puwa mari. Yes. Zvino wakati abuda, Jesu akati, zvino mwanakomana womunhu wakudzwa naMwari wakudzwa maari. Pozi kana ndikasafa handidzokere kudenga, ndikasadzokera kudenga handikudzwe. Kukudzwa kwangu kunotangira pakutengeswa naJudas. Judas aramba akagara panapa totengeswa naye. Ndike ndise Satani muna Judas. Ndobva rohwa negepi rekupuwa chingwa chakasangana newaini. Ndobva Satani apinda. Kanzi mfana mhanya. Judas achingobuda zvikanzi zvafamba. Ndokudzwa this time, ndokudzwa afana wangu. Anapita vakati atofunga nyaya yechingwa. Uye Judas arikuziva nyaya yekutengesa Jesu. Saka Satani akadedzwa nani kuna Judas? Akaisa Satani muna Judas ndiani? Kristo. Asikavhangeriya ungaita uri mukombe ukararama. Vanhu vanokudzvura. Satani anoiswa muna Judas namuna. Handiti Mwari muvengi wa Satani, ndi Satani muvengi wevhangeri. Handiti Mwari akavenga na Satani. Wakambona Mwari achitaurira Satani ngo? Saka nyika ino nezvese zviri mairi zviri kusevha purpose yaMwari. Mwari haana chinoitwa naSatani chaanenge asina kutendera Satani kuti aite. Satani wakaipa, Satani ari evil, Satani unouraya, Satani unoparadza. Izvozvo zvinoitwa naSatani izvozvo ndi Mwari akazvigadzira. Mwari haaparadzi, Mwari anoraramisa. Asi anouraya akaitwa naMwari. Zvekuti ukadzidza dynamic iyi unoona kuti as long as uri kusaidi raMwari, Satan is not a threat. Zvekuti hauna need yekurovana naSatani, Satani zvakati, Satani zvakati, Satani zvakati. Ukazivana naMwari so unoziva kuti Satani kana achida kuita zvinhu anouya kuno kuzokumbira mvumo. Ini ndakangohwadha muna mudhara. Satani akada kubatana anonzi iwe tsvaga mumongo, uyu ndiye wangu, uyu ndauda kurasika. Zvekuti the greatest way to defeat the devil, it is not to fight him, it is obedience to God. Though the best way to defeat the devil. Ukada kuti Satani anokuvhiringidza ukatoita wese. Vanhu vese vanoti vanodzinga madhimoni, antori madhimoni ari kutaura mavari. Hakuna mushumiri akatumwa unodzinga madhimoni. Kurovana naSatani dzine yambiro nemavhesi adzo. Shoko rati vanotuka Satani vachaparira semhuka. Ishoko ripi iroro? 2 Peter 2 verse 9. 2 Peter 2 verse 9. Yes. Teerera. Saka anoti hatirwi nenyama neropa, asi nemweya muchadenga navabati nemasimba. Hallelujah. Yes. Ishe unoziva kusunungura pamiedzo. Anoziva kusunungura pamiedzo Ishe. Vanonamata Mwari. Vanonamata ndo vaanosunungura. Wazvinzwawo? Anoziva kusunungura vanani? Kwete nyika yese. Midziyo yengoni ndo yaanosunungura pamiedzo. Yes. Nokuchengeta vasakarurama. Vasakarurama havasunungure, anovachengeta. Vave pakurohwa. Anovachengeta pakurohwa. Kusvikira pazuva rokutongwa. Ozovapisa. Saka kana usakarurama unochengetwa, but unochengetwa mukurohwa. Unonge uchidhindwa asi uchichengetwa. Ndo machengeterwa unoitwa. Unonge uri mudetention barrack. Yes. Zvikuru ivo vanofamba nomutoo wenyama. Kunyanya vanofamba vachitsvaga zvinoora. Vanoita zveprosperity gospel. Ivavo ndo vachanopiswa manjeva. Yes. Pakuchiva kunosvidisa. Vanochiva kusvikira varasika pakutenda. Nokuzvidza vakuru. Vanotuka, rechirungu rinoti they defy dignities. Vanotuka vakuru. Saka da kuzoti vakuru vari kurehwa vadhava munangagwa here. Ingirozi here ndiMwari here ari kunzi vakuru. Vanozvidzani. Vanozvidza vakuru.
Ndevapi vakuru vari kuzvidzwa? Yes. Vanotsunga vachiita nokuda kwavo, vanoita nekuda kwavo, vasingatyi havatye kutuka avo vanokubwinya. ndokubva zvanzi vakuru vanobwinya. Saka CV revakuru riri kunyorwa. Vakuru vacho vanoita sei? Vanobwinya. Saka iwe kana usingabwinye mulist revakuru hauchapinda. Vanotuka vanobwinya. Yes. Vatumwa ngirozi chaidzo, kunyangwe vanopfuura nesimba ukuru, kunyange dzichikunda ava vanochiva pasimba neukuru, havauyi pamberi pashe nemhosva. Ngirozi chaidzo hadziuye pamberi paMwari nemhosva yokuvapomera nayo, yekupomera vakuru nayo. Saka vakuru ndiani? Anokuita Mwari sei? Idzo ngirozi chinzi hadziuye kuna Mwari dzichipomera vakuru. Handiti ngirozi dzirimo munyaya iyi nevana Mwari. Mwari ndiye anoripota maripotsika achibva kungirozi, but ngirozi padzinouya nemaripoti hadzitaure pamusoro pevakuru. Yes. Asi ava zvavanotuka zvavasingazivi, Zvavanotuka zvavasingazive, vakaita semhuka dzisino murangariro, dzakaberekwa kuti dzibatwe. Idzo midziyo yakagadzirirwa kuparadzwa. Wadzwa mabudiro ayaita, hanzi dzakaberekwa kuti dziite sei? Sezvakaita kudhu kana antelope kana dwika, yakagadzirirwa kuti igodyiwa. Saka inhau yevakagadzirirwa kuparadzwa. But vakuru hatingaipedze nevhesi. Ndamumwe angati hapana umbonzi Satani wani. But iwo ungati ndiani, because Mwari aripo kapanyaya, ngirozi dziripo kapanyaya. Vakuru vanobwinya ndevapi? Hande tinonzwa Judha achitaura nhau iyi kutangira pavhesi 7. SeSodhoma neGomora namaguta akapoteredza akazvipa kwazvo saizvozvo upombwe noutera. Yes. Imwe nyama. Yes. Akaitwa chiratidzo chokurohwa nomoto kusingaperi. Yes. Kunyangwe zvakadaro, vanhu ava pakurota kwavo, ava vanochiva vanorota ava vanosvibisa nyama yavo, vanosvibisa nyama yavo, saizvozvo vachiramba vanoramba hukuru, nokutuka avo vanokubwinya, vanotuka vanobwinya. Asi Mikaeri mutumwa mukuru, ngirozi manje maikoro zvayakaita pamusoro pevakuru, nguva yokurwa kwaDhiabhirosi, akarwa naSatani maikoro, akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, ainetsana naSatani nenyaya yebhodhi yaMozisi. Wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka, akatya kupa mhosva Satani. Asi wakati Ishe ngaakurayire. Umera Jesu maoko. Saka vakuru ndiani? Saka tiri kuteremekedza Satani rezi. Aiwa. Toda kuti uzive kuti defeat ya Satani haisi pakutaura kwako iwewe, iri paobedience yako iwewe wacho kuna Mwari akasika Satani. Wega wakasakana Satani anokudharavaza ukazara wachenyuruka ukaita stupid. Ndosaka vana vaSkefa pavakanga vakunetsana nemadhimoni vakabhurwa vakaenda vakuvara, nekuti vakada kunetsana nevakuru ivo vasingazivane nemukuru wevakuru. Kuti ukunde vakuru unofanira kunge uri munhu anoteerera mukuru wechi. Ukada kubata mukuru kana kuti vakuru usina kubata nhawi zvakanaka uchaita problem. Tinoda kuverenga nhau yevana vaSkeva. Haleluya. Vhangeri reshamani, vhangeri yakaoma. Hande kubhuku yamabasa tinoda kuona nhau yaSkeva, vana vake, kuti vana vaSkeva vakazoita sei. Ingoti vana vaSkeva, vana vaSkeva shamani, vana vaSkeva vakaita musakanzwa, vakazotindwa nemadhimoni. Haleluya. Saka iwewe unenge uchita
Saka yemo kuti toita sei naSatani. Toda kuti iwewe urege kungoti chero chawafunga kutaura wobva watotaura iwewe. Haugone kungotaura chero chawafunga kutaura. Unofanira kutaura zvawakafanirwa kuti uite sei utaure. Tikutsvaga scripture inotaurwa nezvevana vaSkeva. Inofanira kunge iri paActs 19 kusvika paActs 21. Right, it's Acts chapter 19. Tangire pavhesi ya 13. Zvino vamwe vaJudha vavuki vaipota-pota vakaedza kudana zita raShe Jesu pamusoro paaiva nemweya yakaipa vachiti, ndinokupikira naJesu unoparidzwa naPauro. Vaiva vanakomana vomumwe muJudha wainzi Skefa, muprista mukuru. Vaita izvozvo. Mweya wakaipa wakapindura ukati kwavari, Jesu ndinomuziva naPauro ndinomuziva, asi imi ndivanaaniko? Ipapo munhu aiva nomweya wakaipa akavamukira simba, akavakurira vose vari vaviri, akavakunda. Nokudaro vakatiza mumba imomo vasine nguo, vakakuvadzwa. Hazoti vakatovewa nemadzimai avo vakanga vachiti varohwa naye. Hanzi tinokupikira naJesu anoparidzwa nani? Pauro. Madhimoni akati Jesu ari right, Pauro ari right. Ipi problem yedu ndeyekuti hamuzivane naye. Ndobva vadhindwa vakabuda vasina nguo. Dairi uda kuitwa drama racho so ukaifunga ukaiimagine. Unoona kuti pakaitwa zvinhu zvisina kunaka. Vakakundwa. Vari vaviri vakakundwa nemunhu 1 ndokuda kwemadhimoni. Madhimoni haavhunduke kuti ndi Jesus name. Anovhunduka Jesu wacho. Kana usina Jesu hauna zvauri kuita. Saka uchiona tidzinge madhimoni panapa. Nekuti kana tatomira pana Jesu madhimoni anofanira kungobuda achienda. Hatingati taburidza madhimoni neshoko totanga kubata futi vanhu musoro. Hakuna munhu angamboti abaiwa jekiseni remushonga otanga futi kubhabhadzirwa achinzi pora pora pora. Toita soti jekiseni rawabaiwa richakuporesa. Hatikubhabhadzire. Saka kubata vanhu musoro kubhabhadzira vanhu hazviporese vanhu. Mukasavabaya jekiseni vachatofa nekubhabhadzirwa kwamuri kuita. Saka Mwari akasika Adhamu achiziva kuti Adhamu haasi kuzoponesa vanhu. Aida kuti vanhu vaponeswe naAdhamu wokupedzesera anova Kristu. Adhamu akatosikwa aine weakness yaida kuzosorovhwa naKristu kana auya. Mwari akagara achida kuti vanhu vaponeswe nevhangeri yaKristu. Haina kuparidzwa muna Adhamu. Vana Adhamu vakanga vari mudhirama remwanakomana waMwari. Zvese zvavakaita zvakaitwa naMwari kuti tigozoona kuwanda kwenyasha kana Jesu afira vatadzi vake pamuchinjikwa. Hatigone kuti dai Adhamu asina kuita chakati, dai Adhamu asina kuita chakati. Zvese zvakaitwa naMwari. Chatinofanira kuona ivhangeri yekufa kwaKristu nekutambudzika kwake nekumuka kwake. Tichiona Mwari achironga vhangeri kubva kuna Adhamu kusvikira patiri. Sodhomu neGomora yakapiswa vanhu, hanzi wakanga uri muenzaniso kwatiri. Saka Mwari achida kuparidza vhangeri yekuti mukasatenda munotsva. Akafanira kupisa vanhu muSodhomu neGomora. Kuti kana maa kuti Mwari angapisa vanhu, Mwari anogona kupisa vanhu. Akauraya vanhu, anouraya. Zera Sodhomu vakafa, munotsva mitotenda zvaari kutaura. Zvese zvokuti Mwari ane rudo izvi zvine nguva yazvo, achasvika nguva yachapisa vanhu. Saka kuti angoti ndinopisa asina vaakapisa akati hazviite, ndichatombopisa vamwe ndichiparidza kuti ndinopisa. Saka Sodhomu neGomora iexample yekuti Mwari anopisa. Mwari achida kuparidza akagadzira example. Saka zvese zvakaitwa nevari muSodhomu neGomora ndiMwari akavatuma kuti kana vaita chingochani obva avapisa. Kana akuparidza remwanakomana oti tendai ndopisa, bvunzai vekuSodhomu.
mukanonzwa kuti Sodhomu rakatsva ngatitendezve chokwadi Mwari anopisa, Mwari achapisa vanhu, dziva romoto ririko, hanzi Sodhomu neGomora iexample. Saka haana vhangeri bedzi nemaexamples ekuti zvakati zvikaitika ndinoita so, akagadzira futi maexamples acho. Saka hapana chako shaMwari. Kana uri mudziyo wengoni uchatenda shoko raMwari, hakusi kuita kwako, Mwari achakugadzira mwoyo wako kuti utende, achakuvhura mwoyo wako. Kana uri kuzoramba vhangeri, hakusi kuda kwako, ndiye akakuomesa mwoyo, wakagadzirwa kupiswa, hapana zvekuita. Saka imi munouya pano muchatendeuka, ugoona mukadzi wako achiramba shoko raMwari, Mwari achida kukupa example yevakaomeswa mwoyo, uchapuwa example yaunogara nayo. Kuti kuona achiramba vhangeri kuti saka nyasha itakaitirwa nyasha, uya hala Mwari kudzwai, uyu makamuomesa ndazviona. Paya panonzi kune vakaoma mwoyo paya, ndandisati ndavaona. Mukoma wangu akaomeswa mwoyo, ndamuona. Uappreciate nyasha, uchaisirwa vakaoma mwoyo kubasa kwaunoshanda. Asi Satani ndiMwari haana plani yekupinza vanhu vese denga, akati tsvagai kupinda nesuo rakamanikana, nekuti suo rakafara nenzira yakapamhama ichawanikwa navazhinji, asi ichitungamira vanhu mukuparadzwa. Vhesi yekupedzesera iyi ndo yekupedzesera iyi, handi yekubhuku yaRuka. Because kuna hari kuti ko vakafa vhangeri isati yaparidzwa mhosva yavo ndeyei, nekuti mukutaura zvevakaomeswa mwoyo vari kuramba vhangeri, ko vakafa risati raparidzwa. Verse 1 chapter 13 yaLuka. Biananda vakaramba vhangeri vakaridzwa nani? Saka vanoenda here kudenga? Ko vacheche vanofa vasati varamba vhangeri, vakazvarwa akaita 2 weeks achibva afa, Mwari anoita sei nevapfanha ivavo? Uri kuita zvekutamba nenyaya yekusanangurwa, uri kuita zvekutamba naye. Inzwa mutauri wayo. Nenguva iyo vamwe vakanga varipo vakamuudza shoko ravaGarirea, vakamuudza zvakanga zvaitika kuvaGarirea, vakanga vavhenganisirwa ropa ravo nezvibayiro zvavo nani naPirato. Pirato akanga auraya vamwe vaGarirea, akasanganisa ropa revanhu neropa remhuka patemberi. Zvikanzi handiti ndinotaurira, zvikanzi Jesu wakazvinzwa here? Pirato akauraya vanhu, iwe ndiwo unoti wakazosunungura vanhu. Sunungura vanhu vakaurayiwa naPirato. Pirato unomuona sei? Vaida kuti Jesu ati Pirato is a devil, I curse him. Vanhu vakaurayiwa naPirato. Pirato unonziwo here zvaakaita? Akauraya vanhu, akavhenganisa ropa revanhu neremhuka dzanga dzabayiwa kuti dzipisirwe ropa radzo kutemberi. Pirato haasirai. Jesu aifanira kuti Pirato ngaarege kudaro mani. Vanhu vakaita sana Pirato havafaniri kuwanikwa panyika. Akati kudii Jesu? Akapindura akati kwavari, inzwa mhinduro yake pamusoro pevanhu vakanga vaurayiwa naPirato iye anga asati atanga kuparidza. Munoti vaGarirea avo vakanga vari vatadzi here kupfuura vaGarirea vose? Saka munofunga kuti vaGarirea vakasara vari nani kupfuura vaGarirea vakaurayiwa naPirato? Sezvo vakatambudzika saizvozvo, ndinokuudzai, kwete. Asi kana musingatendeuki imi mose, muchaurawa saizvozvo. Muchangonotsva sezvakaita vaGarirea. Zvekuurayiwa kwevaGarirea hazvina nebasa rese nhau ndeyekutenda. VaGarirea vakaurayiwa naPirato havana kupuhwa nyasha dzekuti vapone. Imi kunyange muripo nhasi mukaramba kutenda, muchangonotsva sezvakaita vaGarirea. Tendai shoko raMwari. Siyanai nevaGarirea vakaurayiwa naPirato. Munopinza vanhu denga here mune navo? Yes. Kana vaya vane 17 ko 18 vakawirwa nemasvingo epaSilomi, vakawirwa nesvingo yeSilomi, ikavauraya, vakafa kavakomana 18 vaya vakawirwa nejuraho shamwari vakafa. Asi Jesu enda vaziva vanhu iva, masvingo akavawira vakafa, vanga vari 18. Yes. Munoti vakanga vane mhosva kukunda vanhu vose vaigara Jerusarema here? Munoti vanga vakanyanya here kushata pakuita kwavo kupfuura vaigara Jerusarema vese? Ndinokuudzai, kwete.
kwete makafanana, vakaurayiwa nemasvingo nevasati vaurayiwa nemasvingo makangofanana. Asi kana musingatendeuki, mukasatendeuka kushoko randikuparidzai, imi mose muchaurawa saizvozvo. muchangoparara sezvakaita veSironi, kuparara vasina shoko, vava vasina kurigadzirirwa. Imi muri vapenyu izvo zvamuna kuirwa nemasvingo, mukasatenda muchanosakara regega reSironi, nonotsva mese kudziva romoto. Saka kana wanzwa shoko ukasaritenda, wakafana asina kurinzwa, makagadzirwa kutsva mese. Saka usafunge nezvevacheche vakafa vasina kunzwa shoko raMwari. Iko kutofunga vacheche usingazvifunge iwewe, uchanosangana kudziva romoto nevacheche ivavo. Uda kupinza vacheche denga, une denga rawinare. Iwe wapinda denga uda kutsvaga zvevacheche. Handiti shoko rati ndiwani unobvunza Mwari, Mwari ada kubvunzwa. Handitoona kuti mama kazara pano, vazara vashomaka. Usafunga kuti kumhanyira nguva kwaitika kudhiniwa. Hande zvake tatadza chii, Mwari anenge achitipisirei. Saka Satani hana chaanoita asina kutenderwa naMwari. Mwari anomutendera. Satani anosevha purpose yaMwari. Nyika ino ine vanhu vaviri, ine vari kuenda kudenga, yoita vari kuenda kudziva romoto. Jesu akauya kuzoparidzira vari kuenda kudenga, Satani akauya kuzoparidzira vari kuenda kudziva romoto. Vese vanoparidza, mune mumwe ane ndima yake. Munhu ari kusakura mumunda anenge achipopota kuti sora riri kumererei mumunda mangu, ndakadyara chibage changu zvakanaka. Haasi kuziva kuti ameresa chibage ndiye ameresa sora. Sora rakangoipa bedzi mumunda une chibage, ko usina kudyarwa womera chii? Sora rakagadzirirwa vasingadyari mumunda. Saka pane paine minda ine zvirimwa zviviri, uyo ane chibage anotema sora, anoda chibage chake chikure zvakanaka. Ko usina chibage munda unosakurwa chii? Makambona munhu achisakura munda usina kudyarwa? Saka sora regai rimere kandi hariri kuitira minda isina kudyarwa. Saka sora rakaipa bedzi kana rapinda mumunda une chibage, asi munda usina kudyarwa regai sora rimere. Kunotori netsuro nemhembwe dzinoda kudya sora iro, dzinotoponesa zvikwwa zvisikwa. Rakashata bedzi mumunda une chibage. Ndo zvakaita vhangeri yaSatani, yakashatira bedzi vari kuenda kudenga. Asi kune vari kuenda kudziva romoto ndo chikafu chavozve, imhuka dzesango dzinodya sora. Aizve. Saka mukavharisa sora mauraya mhuka dzaMwari. Hamuna kuona munhu achinotora sora musango achigira tsuro dzake. Saka muri kuti chii chinenge chichiparidzwa? Iheresi zvere. Saka muchiona makandiwa akaenda kuGhana akanene sora rake aiitira tsuro. Akaigira tsuro. Mabhurera ndo amunoona achitengerwa kufudhu, kufeed mix neku agri food. Kune chibage chakaprocesswa, chakatiswa mishonga. Mabhurera tsuro dzinoigirwa sora. Ranga richitemwa nemumwe rinonzi ndipeiwo sora netsuro kumba. Saka sora rakaipa bedzi kuchibage, kutsuro chikafu. Saka tine type yetsuro yevanhu panyika pano. Mwari ndiye ari kumeresa sora iroro, ari kuitira tsuro dzake. The devil serves God's purpose. Kuchechi ya Jesu, the devil is not a threat. Yes, we expose him. Yes, we cast out his devils. Yes, we fight him. We are allowed. Says zvinoita murimi anosakura sora mumunda make, ane mvumo iyo. Hapasi pese panosakurwa sora, pane parinotodiwa kunzi rikure. Kuona munhu apfirira imba yake nehuswa, isora raapfiririsa imba. Ukatona huswa hwakupfiririswa imba hwakura to the largest level, to the best or to its maximum ability. Saka mukaona vachiti siyai sora, siyai sora, teri chitongotosiyai heresi yakadaro, haibviswe. Ikauya mumunda ndobva tinoitema,
tikauya kuvhangeri kada kuvhingidza vanotenda, yes, tochidzura chikwangwari. But kumubvisa Satani panyika pano hatimubvise, because hatisiri sitakamuisa. Muti werufu, muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, tinofanira kuusiya. Ishe akati musadye, asi hatiudzure, hatisiri sitakaudyara, tosiya wakadaro. Tikaona tati iwe muti haudyiwe, wakadzi unouraya iwe, torarama. Zvinoitwa muNew Testament izvozvo. Kuna Adhamu zvanga zvisingaitiki, aifanira kuti audye. Toona marepercussions aAdhamu, kuti suka atakunzi musatende nhema, totarisa Adhamu toti nhema dziri kunzi musatendedza ndiwo muti wainzi musadye. Makuda kuudya futi sezvakaitwa naAdhamu, makanganwa zvakawira Adhamu, uchiri maunga audya. Iexample yatakaseterwa. Saka Adhamu haigona kunge akarurama iye ari muexample. Hazviite. Example haina answer inopa munhu mamax. Simudza ruoko rwako. Thank you Jesus. Zvese zviri panyika ino ndezvenyu, zvinosevha purpose yenyu. Kunyange vasakarurama vamakagadzirira kuti mugoparadza, ndimakavaita. Nyika ino ndeyenyu, vanhu varimo ndevenyu, vanotenda nevasingatende ndevenyu, vanokukudzai nevanokumhurai ndevenyu, vari kupusha zvinangwa zvenyu. Tinokutendai nevari pano vamachengeta kusvikira nguva ino, kuti vagodzidza chakavanzika chenyu, chinotaura kuti kana tiri mamuri, Satani murevi wenhema, Satani mukundikani, haana zano raanoronga raanotikuvadza naro. Takawanda mubako reutiziro muvhangeri yemwanakomana wenyu. Kudzwai, changamire neshoko rinoshamisa. Amen.